Admire kata. Say, guys, say. Could he say, let me check. What he say? Should he say? Tu comprou com café com cadenas. Should he say, me boy, hey? So, guess. Danoka, sorry, should he say, muri boy, hey? Should he say? Could he say? Can't go, not one. You follow me, I want. What do you say? Oh my God, she go 100. Did she say? Ndotachiona paga ndichanga ndafila katsamba kangu wakona uda kupalingi. Okay, let me see. That one. Right, guys, ndikumboda kunyora katsamba kangu kake. Ndambonyora katsamba kangu. Okay, let me do this. Ukangana ku. Oh. Right, see, and just so. Ukamirira kumbi first. Atangaite se auya kumbi. Kumbi ari kupi. Totanga taunza kumbi here. Kutanga taunza. Zvise handikuri nefoni guys saka dzimwe ndogona kuzozise sasa kuona mese ndaisa link. Ndikuda kumbi first then ndozotanga kutaura zvaiitika behind the scenes. Right, I'm actually looking for kumbi guys. Ndoshanduka ndotsvaga kumbi kandoona kuti kumbi aripo here apo. Kumbi ndikutsvaga kumbi ndowandikutsvaga. No, Winnie ndikukuona but right now ndikuda kumbi ndowandikuda kumbi first then ndozotanga ndosaka kuedha vamwe but ndikumboda kumbi. There's a reason why ndikuda kumbi guys. Yanzi kumbi apera ushero apera nega akufanira kutouya kumbi. Unozoda kundifambisa nevanhu kumbi kumi ndauye first guys. Check out kumbi apo here guys. Methone
nditi so 1 second ndichamboita kakufreeza saka mina nditange ndaita so da screenshot vamwe vakarara handimutyi uri sei ndakuzvijaya zvekugara ndikadai kuri cousin vese vava vari kundiita distancing hanzi social distance shero watenga zviri sei okay Kumbi is here I'm coming now. Kumbi Ndebe ndinazvikunzwa sifoni yangu nevolume shoma maybe my volume angu because ndanchiri kuita setup, so I'm coming now. Okay, cool. Uya ndamusendera oh my god, zvasvika 200 tasvika 200 zviri sei afureki chiri kuri chitripod chichikuita kustraight kamukamira Kumbi kuti auye the next at my zvakapedza zvese zvaiita nezvemudheto so nditange naKumbi first because pakuinvolva zvinhu zvemari guys, you know, kana pachiinvolva zvinhu zvemari indedangu kuti tite zvitransparent. Kumbi sei mina ndimbomwirira tumvura adziwedzera kutaura volume otherwise inogona iri nyaya, you know how this application works, kana pakangoita something in the background chambo operator and maybe might have to restart, so maybe let me just restart. It's gonna take 2-3 more minutes. Can I restart? mina ndise my earphones. I think I need to restart because kunogona kuri side kuno. So can I restart? Yeah, maybe. No, ndakunzwa. Angeri amene kuti pamwe ikure. Anyway, so Kumbi ndatitange newe because unoziva kuti kana pachiinvolva zvinhu zvemari ka ende futi dzakabviswa nevanhu vari panapa vaiona nezuro, it's always good kuti tidzoke handiti ka, then topa feedback neevidence yacho handiti. Yes. Alright, so guys, nhasi chatikasirei so that tione time yekuti kasirei kuzora as well. Nezuro pepa takaita live yedu takasa PayPal yekuti pana unoda kusapota hashtag chimwe admire what kana kuti Kumbi mongonyora. So pane mari yakaiswa nevanhu vakasiyana siyana. Handisi kukwanisa kuti hasira because vanhu vazhinji havadi kutaura mazita avo. Kumbi ane mascreenshots acho ni vanhu amount yakatumirwa nevanhu. So nhasi patazoenda kupaypal kwachoni amount yachoni tikaiconverta kuisa kuma-US dollars yatumirwa nemore than 5 people yaita iyo $118 and 65 cents. Ndo yatakwanisa kuita sei kuti nditumire Kumbi. So this is the evidence yandaisa ndangoti iyo pamwe ndazonge ndakuta ndichikurumidza hangu avo inoonekere ndo mari yandaendesa kunani kuna Kumbi.
so pamari iyi zvazoitika I think munhu wacho ni mwanga atitumira mari anogona kuzoti se usina kutora yako pane anga atumira mari one munhu but anga atiti isplite mari iyoyo kumbi ndomupa about 200 rands ini ndotora the rest yepamari iyoyo. So what I did was ndadecida kuti ndisatore mari yacho neti achifanira kushare, ndoita sei ndongomupa kumbi mari yacho yese instead of sharing the amount. So ndangomupa yese mari yandakaita sei yandakatumirwa nezuro, even yanga ichifanira kuita yangu ndaipa kuna kumbi. Kumbi wacho ndamuexplaina ndikati yanzizvoni tishare, I feel like ndofanira kukupa because you actually deserve kuti uite sei uwane mari yacho yese rather than kuti inini ndiitore. So amount yese yandazotumira ndakwanisa kutransfera kumbi was $118 $65. Confirm kumbi. Confirmed. Can you hear me? Confirmed. Yes. Okay. Okay. Anything zvoda kutaura because pane umwe azinge wakubvunza kuti vanokwanisa kutumira vari ikoko kuSouth Africa, so I'm not sure kuti wazokwanisa kutumirwa mari dzako dzedrink kuSouth Africa. Actually ndanchimboconversa nevamwe vambondibata. I think ndichangova discreet. I'm sure vamwe vacho zvavo vangu vachandibata kuinbox havasi vanhu vanoda zvavo kuwanza zvavo sterek, but since it's a norm now I will just but vambouya zvavo and then vamwe vacho vangu vachiti vachandiona and then kune vatondiona ndikatojamba ndakajamba kuinbox. So it's been a good day. Yeah, so handizive kuti ndisati ndatanga kutenda pane zvimwe here but I can confirm kuti zvese zvanga zvichingoitika kuinbox kwangu nhasi zvanga zvichifamba zvakanaka. Saka kuSouth Africa nguva chikanda zvibrigadier zvematipa handitika bosi neteam paper neteam South Africa ka saka ndakuhwisa kuti takundwa here team paper kana kuti chichaiti. No, team paper pamberi zve, but inini ndinenge ndinokurumidza kunzwira team South Africa nenyaya yekuti ndinenge chimbounderstanda kumadynamics mbichana but so far team South Africa zvako kwauya one ndo wandaona. I think vamwe vacho since takanonoka kurara maybe but no, it's fine. ndokurumidza kurasa nyaya yaka, but yeah, so far from SA I got one, but my team PayPal, my team UK, my team Australia, my team Canada, my team what I think. Okay, so that's good. Saka chipa my last words ako in regards to maybe dringira kuropwa nevanhu then to what admire. Okay, cool. I wish like my norm daenda wana zvekunyora pasi prior. It's just that for some reason I was engaged with something just before the show, but overall I'm really thankful. For the first time my PayPal received some money. It was a structure. It was a structure that was just in place waiting for that day to happen, and I'm glad it had to come from Shema TV because it's one of those platforms where I feel so special. I feel happy to be there. It's hardly possible kuti ungwere kana ungosvika paplatform ungofeela like you are home, but that's exactly how I feel, and I'm glad kuti zvinhu zvacho zvazvibrigadier zvabudira neikoko people yangu yavhunduka guys. Yeah, I'm actually happy for you. Yeah, nembozoti kureceiva kunoita kuti uve humble, so kutongoti thank you like munhu akakutumira obva wati ndoti chiko again thank you kuitira kuti angonzoti that's how excited I am, and thank you so much. I would have never imagined. I think we'll get into the details of what transpired, and I'm not sharing now, but with whatever I was doing, I would have never imagined myself receiving a tip, because a tip, far from the money, a tip, just the compliments, the messages themselves, for me, they were just so special. I just realized, you know what,
there are some other things I love, but also this, if ndakazviita without doing so much, but vanhu vachiappreciata, it means a lot. So thank you so much, Marians. Thank you so much, Okay, so Shema. now let me just add admire ndombokubvisa handiti maybe later on uchazopinda pasection yekupedzisira pedzisira patakazenge takukuengage paya handiti. Okay, that's perfect. Thank you. It's okay. Thanks. Admire. Hey. Yes, Chibo. You say? Yeah, inda kuramba uchingotaridza kungova fenzi so. Really? Achiri kwako mazuva ano hausi kudzora nzvimbo wakabata chimuti. Ndida kungopedzisa ka titange tingopedzisa. Oh my god, ndatogona kutaura. Ndida kungopedzisa ka zvakatanga nezuro saka takuconcluda zviva zvapera. Otherwise waswera bo. Maybe but ndakati netei. Yeah, I can relate. Team Shemarians maswera sei kwese pamuri. Yeah, I think vaswera. But anyway, admire ndikuziva I think wanetumazuva usingakwanisi kurara on time, right? So ndichanasi change mbenge a little bit serious because share what actually transpired behind the scenes. There's some of the things I'll be able to share nevan. Then there are some of the things I want and I will never share nevan because I also have to respect your spouse, relatives, and your elders and it can. So before nditanga kutaura on my side, maybe you aid some of the things later. I actually understand that this was a mock thing, but then as much it was a mock thing, I feel like Admire did the most in terms of trying to engage vanhu vari kuside kwake since maybe iye aiuya nezvimwe zvinhu pamwe zvakasina kujairwa nevanhu vekumba kwavo. So I'm actually happy kuti amongst the people vakaita engaged and vakazenge vakupinda because pakapinda ma-conference calls anoinclude uncle vake. I think handizozivi kuti unoda kutaura deep here kuti uncle varipiwa what izvozvo. That's none of my business right now because handizodi kuita deep into your life. So uncle was actually engaged and on my side it's unfortunate kuti vanhu vekumba kweduwo vamungoziva zvandaitaura zvekuti havanyanyi kuziva zveinternet. So what I did was I asked Sister Eunice to be part of the conference call as well because ndakangofila kuti let me just have one person actually represent or maybe from the Shemarians in case if there is something that's going to happen tomorrow and it is not on the neta. So ndaka involve Sister Eunice. Sister Eunice anomboya muboxum. So she was part of the thing chese and pama conference call pandakambopindawo pahot seat ndakatombopapinda pahot seat nauncle vaadmire zvangu maona manje vakandiisa pahot seat zvangu tondifraya but vandifraya kudaro yeah vakandifraya in a good way of which the way vakandifraya nayo yakazondibatsirawo zvakazoitika nezuro because most of the time ndaifunga zvavakataura patakaita conference call uncle vaadmire because pane mawords avaikataura. So now ndikada kuita offside kana kuti ndikada kuita too serious ndaifunga kuti uncle vaadmire vakati you don't have to be so serious because toda kuonawo tumamoments. So I was actually happy kuti uncle vani vaadmire vaita sei vaisupporta as well. So I like the way vakati toda kuzomboonawo muchiblasha ndo the way akaita sei yakataura uncle vaadmire. But the way uncle hatisi kutaura uncle one 20 years guys kutaura munhu muhombe. So yeah, ndo zvamwe zvandorangarira kuti yesterday when I was actually doing that date thing ndairangarira mawords akataurwa nani nauncle vaadmire vakatibatsira as well vakati no
hatizodi kuona uri too serious iwewo shema uchida kukuona uchiblasha uchimbodidi tida kuzviona zvese izvezvi so ndo zvandaifunga most of the time so yeah ndakoti nditange ndazvimentiona and I have to actually thank you uncle handisati ndakwanisa hangu kuzonzwa kuti vakazoona here vhidhiyo kana kuti havana and handisati ndakwanisa kuvatenda kuti matips enyu akazotibatsirawo as well then sister Eunice was there kunyanyanya pandaizobatwa neukasha yeah ukasha hunowanika nenzira dzakasiyana siyana guys this is not easy handidi kunyembera it wasn't easy but pane zvimwe zvatoda kumenshena pakuti since this dinner thing was something chakangouya from nditi handisuda kuti from nowhere like chakangoitika ndisina kuchiita sei ndisina kuchiplana changa chisiri like mubudget etc ndokwanisa kutaura kuti pabudget inini pandaifunga ndikundo water glass pabudget zvandaifungira ndaifunga kuti this dinner thing inini dautaura pabudget but mind you pandiri kutaura zvinhu zvese izvi I'm not complaining saka musazondifunga kuti I'm complaining I just want to share with you kuti zvimwe zvezvinhu zvazvinogona kusanganikwana nazvo ende futi nemalessons andakadzidza as well budget yangu yakaita inonzi over exceed because of zvinhu zvakasiyana zvekuti inini I didn't actually have cutlery in my house because obviously munhu wese aziva kuti ndandakuenda kumba saka I didn't have anything ndandangombera kuti ndiende kumba so I had to go and buy those things then chimwe futi chinhu chakasiyana kuti ndakazonotenga those small ovens because inini ndandisina kuti ndobikira pai so we had to buy izvo zveizvo as well zvimawine glass zvese izvozvo takanotenga then chimwe I think chakazoita kuti zvitiwedzerei nhau yekuti inini ndakatozozviseka because mumba mangu ndandatasirwa ndisina make up saka pandakazoda kunotarisa kuti ndichage make up pepe tikasvika kumo kwacho vakataura kuti out of stock hakuna makeup yandaida kushop kwacho yaikwanisa kuenderana neskin yangu kuno kunyika kwandiri so apa ndo pakazotanga kupinda cousin ma1 because cousin pakazotanga kuti ndokutengera make yacho ndoenda kumashops ndaenda kumashops ndozokutumira ndaona kuti akada kunditumira zvozosvika maybe after a while kana kuti zvozosvika after dinner yacho satoita sei but pese pandiri kutaura apa guys ndepekuti I want you to understand kuti Admire was there for me as well apa before zvataita zvedinner we're not really talking like that but at this time I actually appreciate your time Admire because ndaikwanisa kutaura naye kana kuti 2 hours achimira mind asati anyatsa kujairirana apapa guys toda kuzama kuno tokwanisa kutaura here kana kuti chichaitika saka pese pandaizama kuda kutsvaga zvinhu aiti kana uda help yangu just call me I'll be there for you but tangasati anyatsa kujairana saka ndo zvandada kuti munzwise papa but because of that takatanga kuti sei kutanga kutotaurawo zvekutodero ndasingazivi kuti ndichatanga kutaurawo zvekutodero waona saka ndinofanira kukutenda Admire kuti wakakwanisa kudera mafoni angu wakwanisa kudera mafoni angu ndagona kuti kana 3 hours ndirimo mushopu chiti totenga ichi here kana kuti ndoregera I was actually shocked kuti wakatodera call akanoda video call unoita sei unondiudza then ndokubatsira as well handitya saka I have to thank you for being there for me Admire then yeah so iyo unopenga ndichiri ipapa I think that I was actually shocked kuti Admire akasuma uncle vake that day ndakatanga kutaura naye akabva avaudza uncle vake vakabva vati no problem I was like he saka vangu wako havazokutukira havazoita sei here saka ndakashamisika as well handitya mianimbomwa mvura ndakuti dry throat saka zvimwe futi zvakatitsele kuti costly like especially transport because I had to hire
munhu wetuktuk unokwandiri matax achanonetsa. So munhu wetuktuk taimubhadhara like a trip taibusa $20. Then zvimwe manje apa ndo pataizongokata budhi admire kuti admire chiita kumbokukata gozi tuktuk inenge ichita noise, but kana tasvika ofona kuti so mapapi izvozvizvi madidididi. And I think ininiwo futi ndakazenge ndakuti handizoti ndo impulse buying here kana kuti unnecessary zvimwe zvandada kutenga pamwe ndo zvakazondifrustrata zvakazoita sokuti pane mamwe malipstick andakatenga so ekuti pandakazoka kuma ndakazoreacta nawo futi ndikasiyana nazvo. Then handepa kuti cousin wangu auya kunoku. Cousin wangu chakasa kuti auya kunoku because maybe ndakanda kunyanya kuramba ndichingoti chakachakata handina. So what my cousin did, inini kunoku ndaishaya kuti ndichaita say in terms of dressing. So guys, I'm not going to hide anything. You know how it is when you have cousins, friends, best friends. Kuti when you have that kind of a person, I know what you know what, I'll be there for you. Nyango usina chino. So cousin akauya ne bag monarch angari ne hembe. That's what happened, guys. I'm not gonna lie to you. That's what happened. Cousin brought a monarch. Rangane chirine hembe because ndamuti asusa chapeke and I don't think kuti chaona chekupfeka ndio zvakaitika. So cousin akabati, you know what? Takuda kutouya kusiti koko kwauri chichi ndikati okay fine. So what I can do is, you since ndasikuziva kuti mabhazi ari kufamba here, I just went ku bus stop, but I don't just say that I'll just purchase the ticket from here. You won't go no crazy bus. So now I what I to joke at that time because I can't go to a phone. No, but ukuda chini ndo bapeka everything. Saka atpeka everything and this was what chakwana got charigira. Ndo bane monarch but got the following day because but if I come mangwana so it's like me create nas izvoshi ndo zvakaitika. Ndo bakazi naita say auya nemonarch rangarakazara zvinhu. Then mandipepeta bota kuti nyaya dzemakeup pasina makeup and literally I didn't have anything. That's the truth. So what happened is my cousin, handina kutozviziva kuti my cousin had to go ku mall and I didn't know. My cousin went ku mall ndobva andita azongondifonera kupi akumall akuti Sharon ndiri mall saka izvizvi ndiri mumebhadhara kuti ndikiri makeup yacho yandiri kuda vana ndikati umo uri kuitei kumo zvikanzi ndakutotenga makeup ye ndikati ko kutenga makeup ndikutofunga pamwe wokupeka uita sei zvikanzi no ndita sei ndaina anotenga makeup because iye anoziva kuti ndo reactor singamboiti saka baita sei ndati okay fine because sima skin akada kufanana bana ngochimboteswewo pachipa skin yako ungotenga zvinoita neskin yako iyoyo ndo zvakaitika. So she had to purchase that makeup nemari yake ndikamati if you need money she just let me know ndoita sei ndongoita transfer ndokupaka don't worry ndiri kushandisa yandinayo then we'll sort that out later. That's what happened. Then cousin bought the makeup yese yacho yemake yacho iyo because ndo inoenda neskin yangu ndobva aita sei ndobva ato bapeka then ndasotanga kuita wo follow up ndakudakuziva kuti aripi. Cousin was like okay ndambhazi but okay fine. Cousin basvika the following day. Mind you is 10 hours from Bangkok. Saka akakwira bhazi 10 hours vasvika the following day. So cousin asvika manje the following day. Zvakaitika ndezvekuti ipopopo handiri kutaura kuti hasati ndanyatsa kujairana naadmire as well zvokutodero ndiri kuzamawo kudaona kuti achakwanisa kundibatsira kusvika zvaita sei. Saka anga kutotanga kuti tafollow up. Handidi kunyembera guys. Admire aifona achibvunza kuti saka izvi zvaita sei cousin wasvika here, if you need help just let me know ndo zvaaita. Saka cousin akutosvika payapayamba atozonditi ko cousin azosvika here ndikati cousin apapa I think pandakatanga kuplana zvekuti toda kuita zvemudheito izvi ndofunga panight ndairara 3 hours because I think handine kafiye handizivi chichaitika. Saka cousin paakatoti ndasvika ndandarara 2 hours that day, 2 or 1 hour I think because ndandaita live stream the whole night. After that ininiwo dzimwe nguva because nefiye ndaizombofonerawo admire ndomuti saka ukufunga kuti zvichabudirira here kana kuti hazvibudire kana kuti zvichamakisa. Cousin ndobva asvika ndine 1 hour ndarara. Cousin achisvika bva ndati you can sleep tozoita tozinda kumole takwavhurwa ina handazokwanisa kurara that day. I remember that day ndo randakatanga kutadza kurara
then cousin bangoti nharege ndichase ngatiende kumo haana kutozorara saka akarara mubhazi chete kumo batasvika yavhurwa saka takaenda kumamalls. I think the first one was Big C. Takatanga kuenda kubig C handiti yeah, the first one was Big C. Kubig C takaenda tine imwe agenda handitika saka taenda tine the first agenda tasvika muya takazonotenga zvimwe zvinhu zvanga zvisiri part of the plan nelist yatatinayo. This is where my budget exceeded now. Tata kungotengawo zvimwe zvinhu zviri unnecessary at that time. Handitika apa pataienda mushop mega admire anga ari pako but admire pako manje pandakatanga kuzotanga kutanga kuboekana nekuda I think pakatanga kutatu ma-emotions kwekuda kuti ndikusotekana, not in a bad way guys, but you understand zvandikureva zvezvokuti mukuplana zvinhu then iwo I think ukutanga ukufunga kuti uta maziko effort but the other party ukufunga kuti yakatochila. Now ipapapo pakandinyongonya inini manje because I was all over ndichitendera chidzika cousin yangu isati yauya ndatombotanga futi kuita sei kuenda kumamozi ndinotsvaga zvandaida kutsvaga ndichishaya and Admire was so chilled. I'm like saka iwo Admire kana iwo uri chilled like that isusu tikutenderera izvozvi tatokuda ziya mai mwana apa kuno kwangu chipisa singaiti guys. Admire was so chilled. First time I remember this at the time I read akatoti mina ndichombokutereresa kasong ka system tazvida ukanditereresa song ya system tazvida ipapopoka ndakatoboeka ndakati unditereresa song ya system tazvida ndikati handinango akanditi iwo unoziva system tazvida ndikati endomza but pane kasonga doti uterere. Unfortunately I don't remember kuti kainzi chii kasonga kachoni ndobva ndatoti handikazivi ndobva achinja baitoridza guys bachinja player Leonard Shakata saka ina I'm like iwo kudiridza system tazvida na Leonard Shakata indi kufunga kuti why if tikaita mess up uona manje ndobatanga kutoseka guys saka inini popo manje hazvinondiitira fani but handakumuudza guys handakumuudza kuti ndakataura zviya achoziye ndikati chii waingobhabhauka ini ndaitozviitira madana because the pressure yawanga uinayo was just too much. I just wanted something very weird. Bhabhauka guys apo kutondikanda zvibregediro. Okay, go ahead. Taura ndakatira. Pressure yawanga uinayo yanga yakangonyanya. I just had to find something chokungoti chimbokukanda pane imwewo mood iri different. Meno. And I don't even know why I chose those two guys. Hazvina kundiitira mutacho kwati about these songs guys kundidzira system tazvida na Shakata apa masongs acho ndakasakataba I think yalena Shakata nekuti I think I remember this song but system tazvida ngati wangu sha wakatoziva songs dzakaita seidzodzo. The first day ndakashotekana zvakatonyangadza zvakanyangadza guys handikureva nhema ndaitya guys this thing chaindityisa ndochokwadi. Ndaseka but it's so funny panguva yacho ipapo ndaipinda ndainzwa mudumbu ndatosiya mind you guys pamaizonoitoeleivika ndaikahwa mudumbu for 3 munhu akangotaura kuti dina ndanga ndasinganzwa mudumbu ndabva ndatanga kutonzwa mudumbu uyu ndakamukata mafoni amene kuti kangani uyu paida kuzabata ndototi maiwe ndakutonzwa mudumbu kuteta running stomach chaiyo kwete mudumbu mukufungira munhu akangotaura chii ndabva ndaita sei ndaita running stomach. I don't even understand why guys. Takaita 3 days 3 good days takaita running stomach guys. I'm not even joking. Tikatoti kuna but ndainyara kadhimai papo ndaimunyara ndichichi maiwe ndizozotaurika mumwe musi ndakamunyebera guys ndati kunzi ndakanyepa pandati admire mirachi
apa pathingi ndachada kuda kutsvaga kuti list nepakuda kuzotaura kuti saka iwe chaita sei because ndaya neconfusion pandamunyebera pandati landlord wangu ari padhoo ndakanyeba ndikati landlord wangu ari padhoo apa guys ndandarwa nemudumbi ipapo pandati landlord wangu ari padhoo saka mine nditesei ndinodera landlord wangu chandikangokwanisa kuita ndakangokata foni pandamhanya kuchimbudzi ndigogara ikwape maawa mangari pandazodzoka pandazoti aisi ndakatorwara guys ndakatorwara nemudumbu apo pandamunyebera pandazota sei ndikazifunga zvakunditira fani nawo ndakatosora kwati ndakakunyebera kuti landlord wangu wanga wauya landlord wangu wanga wasina kuuya ndovachi iyo bva yapera then takudzokera pachipa kuti kaze tichiningira during the day so takaita the first mob ndaita banda overspender manju handiti munhu wamwari pepe anonzi ani kuuya profeti vaya vakanga vaita sei vatikandira ticha majokisi edu pano but maiyeyi yakaexida guys yakaexida zvokutosvika kuclose to 500 handiti ka because ndakazenge ndakutenga zvimwe zvinhu ndakuudzai kuti why ndakazenge futi zvimwe zvinhu I think ndakaita impulse buying plus zvimwe ndakaona kuti pakazotanga kuita action mufesika ndakavhunduka futi saka ndichazokuudzai kuti ndakavhunduka papi asati mai hasuza ndakutokuudzai izvizvi kuti ndakavhunduka papi pachoni pandatanga kutenga zvimwe zvinhu zvandasingafani kutenga because ndakavhunduka saka handei panyaya yekuti takasvika takaenda kutops patatenga zvinhu izvi pataenda kunonzi kumacro uku ndokwatakandotenga inini dinner rangu ndaida kuti inge rine mapork ribs ndo zvandaida netumwe twandaida nemapotatoes wawati ndo zvandaida inini netumachichichichi kumacro takanotenga chii futi iwe nyasha ya kumacro takaita shopping yedu yatakaisa obviously nemamwe magroceries emumba then Admire was part of that groceries kumacro Admire was with us kubig C macro pafonap now takumacro Admire akazondibhohwa manje pakuti amene munhu aidhiraivha ari mine kuti muinjini kauti muchii saka as much as ndaitaura naye ka akatanga kuti ndikutenda ndikati kupari kutanga pane munhu akutaura pafoni uyu ndikati alright bo patanga kuti ndikati ndotomboridza music adzoka futi nemusic guys apa sita kumo number 2 akutanga kuita sei akutanga kuridza apa this time I think wakazonga kuridza vana Jezebel futi iwo wakaridza auna kuridza Jezebel here neimwe futi song but now wanga kuridza tumwe tumasong tungori bobo this time around yanga iri Urban Grooves collection wana Nox chichi ndodati ninichi ndikutoita basa ndopanda nawo zvakuti ndandakutanga kuchiseka kuti kuita basa rakundiridzira masongs iwo choti isusu tiri kushopu tikudaziya tanzwa nekuti up and down why are you playing those songs ndo zvandaita zvandaiboka so I think ipapa anga akuvhizitira someone anga I think hama yake here but kuti you guys muchida help yangu here kana kuti hamusida help ndikati iwe tikuda help yako pakuti chi because isusu chi takuita sei tatokumo number 2 apa taneta makubva aita sei ini ndachagona kazi wanga kutanga kudadzira kuti akunetawo manje amba ndaona kuti no isu nyangwe ndikaenda kumba izvi zvinasisa kati hapana pangu pachazita sei pachazinda kumo mangwana ngatongoshingirira apa tatasawa neimwe mo number 3 adma achiseka guys aiseka zvezvokuti unoziva kuti iwo panguva iwaneta uchagonosimudza makumbo akupisa ndandakufamba ndakapfeka slippers guys andinoziva zvokuti slippers unogona kupfeka wakadeka inini manje ndanda kufamba ndakaisa kana kuti zvigumwe 2 zvakabuda ukuku ndakuda kutofamba netsoka ini because makumbo angu anga akurwadza ndo zvakaitika ipapo saka zvikasiyana zvokuti andimai atoti kana saka ndakuti sei ndakutomboita hangu zvokuvhizitira hama dzake dzaivhizitira ipapo airi bhoye ndahako shamwari but aiti akati gare futi ari ikokoti mazowana here zvamamuchida ndo zvaiitika ipapo then but tapedza izvo but asina futi kulast more but atsvaga right tichiri kulast more ndatatokanga nanyora point because taita futi tichitsvaga hembe handiti guzi ndasina hembe cousin anga anayo but cousin ndaona madresses ake ndati cousin pane zvandisiri comfortable kuti ndinge pamwe ndiri padina
for the meantime ndonyanyawo handisi comfortable kuti sei kubudisa maoko angu ndonyara ndozvandiri ndoitaka kunyara saka ndaimuti hembe yese dzese dzipo dzakanaka but dzese dziri kubudisa like this thing changu ichi handisi kuita sei handisi comfortable kuti zvibude ndo zvaiitika ipa saka tata kutsvaga hembe ndokwanisa kuita sei kuzovhara pandainyara kuti inini pasabude pavhidhiyo saka patikaenda kumore number 3 takashayiwa apa kazini wangu manje mainjuka ariwo pikiwo kufashion saka chandaida inaiti achiite handiti asina kazini we're not even fighting we don't fight because maybe toziona kuti yakati ndobva ndaziva kuti achisikuita tonhangosiyana nacho so paneipa akazoti kamwe ihope ndinako hatina here kanhu kapicture kacho nyasha I think iri kune imwe foni pane kapicture pane ndakatomutora picture ane uyu ndikini katopi kanga ari kukids section but katopi kanga kakanaka guys katopi kanga kakanaka ikako saka kazini akaona kati topi yakanaka bhaenda bhanoti you can actually wear this waipfeka kanga ari keblue guys kanhu kanga kanaka ikako but kanga ari kukids section but ati kanostrecha here because kakastrecha ndinenge ndapinda machena ndopfeka nekatutu skate kaone something ona so bataita munyama katop kanga singastrechi ona manje but takaguma taenda kukids section ndo zvakaitika ipapo hatakatokuenda zvedu kukids section takaendako apa maindiuka kumao kwese kwatiri kuindaka kwese vari kungosaka vachiti small because nokuno kuva ris very small vakasiyana nesiri majaini saka pane I remember there's this one ratakafarira rakarikata meruna ndika rakatangotange kadesign kakadangodayo soa but neka one arm kind of ranga rakanaka singamboiti katoti timaitaona dress kakanaka but tionei ratomuradza but it's nice mogona kutenga here but panzi pane small ndobva taita munyama but arishayiwa kids section bharatadza kuita sei kustrecha top batasiyana nazvo handitika saka tasiyana nazvo paipa takabva tazoti you know what I think tese taneta tichaita sei hatina kudya in fact the whole day tatombodya saka papa kuti hatina kudya tangovata 1 hour ndo zvaitika kuti adhimai vari kuita sei vari kuridza marecords ndo zvanga zvakuchindinyangadza ina ndiri kureva ndima zvanga zvakuchindinyangadza manje that time kuti ndikuridzirwa marecords asi apa ndichagoni kufamba pasi petsoka pakuita sei pakupisa saka batotanga kuti izvozvizvi takutombobuda zvedu chiita sei but manje I think ndakazoita pressure tapedza choti I think tapedza zvese kwasara hembe chete adimai akazonditi ini ndakatanga kucomplaina ndichiti I think ndaoverexceeda chibudget rangu but not in a bad way macomplainera ndaita ndaikoma ichoseka chiti ndaoverexceeda mari yangu yadada kushandisa yawandisa iwo adimai uchatondibhadhara chete mari yangu ndo zvandaita ipapo because ndaita sei ndaida kumuinfoma kuti ndatenga zvinhu zvakawanda saka yanga asingapindure manje guys saka ndaitaura kuti ndatenga zvinhu zvakawanda adimai ainyarara I think zvakatanga kutozondichindiboa kuti why are you quiet iwo ndiri kukuudza kuti bhajeti rangu radarika panapa nyange takapuwa ka100 kedu katikapuwa kunzi tikusapota chichichi zvadaridza zvinhu zvatodaridza zvingatomboiti adimai anga asingakomendi adimai never commented guys panyaya dzekuti bhajeti akanyarara guys ainyasondiignora kana andiignora otanga kutotaura chimwe chinhu chisitombori ine zvandataura zvokuti ndaexida budget guys aibva atondiignora saka ithing ndo zvimwe zvezvinhu zvakasitangota sei kunditaka kudaka kundibhowerera but handauziona kuti pamwe ndo zvaiitika panguva yachoni iyoyo saka zvaakazoita adimai akazoita sei akazobuda angozota achizoti wakasenda picture yakati wakaita video ko achaziye wakasenda piki pewine paipa wakazoti yange ivideo ko handiti because takazomuratidza kuti isusu zvedu izvi mune matrole enyu tapetrol bachi adimai atongoti hona ndazoenda kwanga avhizitira hama yake anga avhizitira vatoti hona saka pana guys let me tell you the truth
Ilini mu budget mangu manga business ukuthi chatenga wine. I was actually shocked kuti admire notenga wine how? Because in admire nganduza kuti I would just buy juice. So why would you buy wine? Wakundizatidza kuti une mabhodhoro ewine michi mutroli mako. Siri unanyasha iwe cousin. Iwe akutenga wine apa to make matters worse I have 2 bottles. Toti akutenga wine. Ndototi iwe uyatenga wine zvikazi because cousin angamboti are you the first thing cousin yangu akati are you buying wine ndikati no I'm not buying wine tokuita zvejuice saka maybe changotenga juice racho official ndatoonaro kudhara because ndandamboenda kumashops tichiri ipapo ndandasira pekuti the first day cousin asati auya pandakatanga kuita shopping because ndaiti ndotenga uyo oti no siye ichocho chachiite saka madesserts admire ndiye akasuggesta madesserts tikaenda kunotora madesserts aya that was admire's plan yekuti admire's idea yemadesserts vandatotenga madesserts ayaya because inini ndanga ndisina izvi zvomupfungwa mangu and I think ndaisatomboitawo zvedessert futi but anditengesa madesserts then bato ndisuggestia kuti malemons but unfortunately tazomaona nhasi malemons ayaya andakazitenga admire malemons ndazomafunga nhasi kuti iwe we didn't use those lemons ona so vandanotenga malemons guys those things were expensive but so ndati nyasha nditembizeti malemons tiyotiya netima uyu guys everything is still sealed guys saka zvandakabva ndanoita malemons nemaapples akabvaita saka zvakaita zvokuti admire anga ane A game guys let me tell you this guy anga aine inonzi A game inini manje ka paizotaura zvaitaura ka ndeibva ndeienda kuya kuri cozy and fancy zvakandikostira guys zvakandikostira cause aiti guys let me show you malemons andakanotenga guys I think azovhura cousin wangu so this thing pane kuti ndotenga lemon rimwe racho rakasina ucheko pane kuti ndinotenga so these are the apples andakabva ndanoita sei actually sealed because akakanganwa kuti sei kumashandisa but are sealed guys look actually sealed saka ndakakanganwa kuti sei kuzoma because ndaimuti no inini malemons I don't know because ndinoreacta stereke so I wouldn't want kuti ndikatanga kushandisa malemons ayachi ndozotanga kureacta kana kutanga kuvaiwa ndiri palive stream so maybe azoti no right iwe ukanditi zvoni malemons unogona kureacta tenga maapples saka tazotenga mangwana achoni because anga remember but you can buy oh my god so these lemons guys instead of kunonhonga lemon rakadai uiri musherefu powder charger instead of kunonhonga lemon rakadai ka inini manje ndikati unonyebe andingambononhongi lemon rakadai I want it to be fancy and cozy kwaunotenga aya anenge akaiswa mune this thing guys lemon guys lemon saka iri rinenge rakanzwai also vanenge vakatopeka ka ini ndaingodai this kachoni wobva warekera it was really nice but don't I like this one pane kuti dai ndakangonononga irori lemon iri ndakangoricheka roiswa paekera lemon pamwe re50 cents ndakandotora remutro yakaiswa mupaked ndozvandakaita zvakaitika ipapo but admire naumudzo ndozvandaita ndaingoti iti iri bho saka manje zvakazadzira kuti ndotachimwira mvura taba actually remember food the first day papa ne chocolate paifana kuya futi chocolate I forgot kushandisa chocolate yesterday so yeah this chocolate taifana kuishandisa nezuro I forgot saka tazoiona nhasi chocolate iyi guys vapakapenga kani ndakanganganwa kushandisa chi malaivi wacho kanzi sorry taps G ndati lime what but the idea was ma lemons saka ini ndakanotora itotototwe kuti ma limes yeah very correct saka chocolates ndakakanganwa ishandisa ndazoiona nhasi
patata kuzoda kuti timwe duti ndopana kuti ko chocolate kaiwe how far saka right ndo zvakaitika izvi kundipewo kachokoleti yacho chakupa right nikirikini then yeah so basically I think ndezvimwe zvandada kangana then pane pataida isusu kusaidi kwangu actually ma-suggestions mazhinji guys aibva kuna admire because inini zvinhu izvi zvemudheto and being romantic and what I've never done zvinhu zvakadero so angati do you have flowers muchiisa ma-candles here or ma-roses ndikamboti ini ndikuti ini ndeda kuisa mabhaluma so ndeda kuisa ndatizvo takorekta guys kuti limes guys ini ndaida kuti lemon ndaifanira kunotenga malemons ini ndikanotenga zvimalimes zvachoni izvezvo ndazvikorekta it's okay so inini akati roses or flowers but inini in my head manje I thought kuti being so nice and romantic I should put red balloons netuma-ribbons twaifanira kuzonge twakarembera kupi kuketeni kunoku but admire hana kundisira nharo because ndakamuti nda kudhekoreta ndakuisa mabhaluma nechine maribhoni kupi iko kumadziro ndo zvandoda kuita sei zvandoda kuisa guys maballoons hazvina kana basa muri kuzvidzwa kuti ndoda kuti chii ndo zvandaida kuita izvozvo kuti ndaida kuisa mabhaluma angu pi kumahwindo ukuku but cousin manje akasvika akazvivharisa zvemabharuma iwayo manje akati no unoisa mabharuma ibirthday here asi admire haana kuita nharo neni admire manje aingoti okay cool hanyu kuti aumbowane mukana wekuzozviturika my god zvikanzi candles handiti admire akati candles because admire akati maybe I'll just put my candles what isusu manje tatina plan yekuita sei yekutenga makenduru zuro kwakutenga makenduru aya tikati admire ati shi aisa makenduru hatingambokundwi naadmire let's buy our candles we bought our candles because admire akati ane makenduru inini manje udaisa makenduru mulelaitere ndikati because admire akati ane makenduru sike inini ndikutodawo makenduru iwayo sike I think no ndakutozviona nhasi kuti I think ndanda kuita competition naadmire guys saka makenduru they are still sealed aya hapana ari sealed guys andinozoda kamatengeri ayo ari sealed kokuzoita kuoda aifana kunge akaita seko mangani negezi kaipotawanda kuti haumbozozvibhalansise ndatoziva kuti time dzacho hadzimbobatani ndomaverenga 2 4 5 12 makenduru aya because admire akati I'm gonna put a candle ndikati kusuza candle saka isusu yunya shaka vatenge makenduru akati ko muchamaisa pai ndikati waka admire hangabadzi candle isabadza candle ndo matengera ndakaita candle guys candle harina kushanda mukona kuti ndesaka budget yakazo exceed manje awakaoda vatamba pane chimwe futi maroses right because uyu admire I think admire is into I'm not saying kuti in a bad way but I think you know how to do those things izvi zvatakaita nezviro inini handizvigoni handitikaska ndaitodza from you so admire I think anga ane maflowers already indanga ndisina ndobvakazi ati iwe kana zvanetsaka patinenge chekera payo tikaona muti une flower tinongoritanha flower racho toisa patable ndo yanga imwe option yekuti tinoita sei tinotanha chiruva remuti mustreet toisa chi patable but because zvinhu zvacho zvazvawanisa ndo yanga option yaitaifanira kutoita
but takazoshayiwa hedu hapana akazozvifunga nekuti hatanyara tese, asi plan ndanditori nayo ende ndaitoziva street rekuti inotanha maruva iwayo, ndaiziva zvangu inini mastriti achona nemaruva, but ndakazoshayiwa time ndaida kumatanha asi kuti aizomaisa pai manje. Ya saka nezuro saka ndichaita ndichibatanidza nezuro manje takazoenda pane shopi yandaiziva inotengeswa mafake flowers, so nezvimwe nemaribhoni angu andaida, maribhoni ndaitomada guys, and then I think taitozonetsana necousin tiri mushop because ribhoni ndanditorida kini shop yaya. It was fortunate enough kuti shop takasvika yakavharwa inotengesa mafake flowers, takasvika yakavharwa tikati ko shopi iyi yavharwa nekuda kwei, handitika. Asi tichiri ipapo before nezuro takazoguma futi taenda kunight market. Kune dzinonzi night market, the whole day tatapedza tichienda kumamalls, takaenda ku3 malls, yechi4 hatina kuzoenda because no tuk driver anogona kuzoboekana, so let's not go to the fourth one. And also the fourth mall iyaya ndakamboinda first, then ndichiita sei ndichawana admire, handitika. Saka ndinoziva, and futi that day I remember these things are nice what, but I know hazviiti kuti zviite padina. Ndichiri ipapo takaziva kuti ndiite up my game. Ini ndanga ndisina guys, ndasangana basa nazvo zvokuti ndofanira kuya ndichiluka nice. Admire manje akandiconvinza, ndo zvakazoitika. I had to listen kwaari iye kuti I think akandipa kalecture akandipa lecture akati sha no, you should also show us that different side yako because aungamboiti kudhina ucha madrama. I was ready to even come wearing a plastic paper bag mumusoro or kutoita kana ma-earring emapaper. I was ready I didn't even mind zvangu inini. Saka dzakazotara neni dzikandionesa ma-pros and cons of actually dressing nice for this date ratakaita nezuro. Ndopandakatanga kufunga manje kuti then yakabva andiratidza kuti inzvi ndo zvandichapfeka. Saka I think pakandiratidza kuti ndichapfeka izvi ndopandakatanga kufunga manje kuti I think hey, saka ndototenga manecklace iwaya because ndandisina but tenga because iwewe is only for this day, maybe you never get another chance yekuti uite sei umbobudo wakadero. That's the only reason why guys ndakazobuda ndakaglowa guys. Akanyengerera mupesi uyu ndibude ndakanaka zuro wana, but pasina izvozvo ndasingazvifunge, ndochokwadi ndasi kutombozvifunga. So that's what happened. So ndo zvakasita manje kuti tizoenda up and down kumo yega. Saka takazoguma taenda kunight market. I remember takatenga something chikarasika kumo. I don't know what happened kuti pakunopeka pepa ichi pakanigirikina kuti vakakanganisa kuti pandakazongenda kutaura this other guy anoshanda ikoko ndozivana nevamwe wacho nemumo imomo. Saka ndaimutekstira papa nenonzi line ndichimuti ndokumbira kuti tarisire vakati hatina. So iye aizoti hatisi kuchiona chinhu chavaita sei chamatenga chocho kana is fine, itongori loss yaitika ipapo. So ndaitotaura, I remember ndaitotaura naTimhoze guys. Sorry Timhoze akanda kumeshana because I think ndichangomeshana Timhoze, the rest maybe ndogona kusataura. So ndaitotaura naye because ndandaboekana kuti tasura the whole day tarasa something futi pane zvatatenga itori losi ende receipt. I think ndandarasa futi mareceipts achoni. Then apa ndikudza admire kuti ndaita budget rangu over exceed. Admire is not even budging. Then ndatosvika kumba pepa ndambodya the whole day. Ndatanga kuti ana Timhoze pepa, I don't know, ndakangotanga kuti ana Timhoze vatoti zvinoitika chichichi, vatoti are you ready guys that I'm not even ready sha, hatisadani hembe wawati chichichichi datonota sei datonotsvaga izvo zvizvi. Ndati kuna cousin chanyango chakaneta we should go kunonzi kunight market. Inoita like vanhu vane mamozo vanokwanisa kuti sei kuenda mustreet, kuno kumanight market vanhu vanoenda mustreets netumashop tumarails wavo tinenge tune hembe. So ndakati akunombotekeswa zvinhu zvakanaka guys. Namoka inonzi murombo harove chine nguo, ndo zvakaitika. Tasvika kuya kunight market guys, the same tuk driver ndo wandakahire the whole day. Maybe takatomupa kana kuti $60 for the whole day, I don't know, because takaenda kwakasiyana. So manje zvakazoitika ndezvekuti
tasvika kuya takusvika kuri kuitwa social distancing guys. Pane zoti apa mashops aya anenge ari pakati waya mustreet memuya ndo anenge atengesa zvinhu zvinenge zviri nani nani zvichiluka nice and fancy. Vanhu vavo vese vanga vasipo. Kwainge ne vanhu vaya vanongotengesa masecond hand, mabhero, majini, zvimwe zvezvimaT-shirt, wati mafomu. Guys, takazoguma taenda kune imwe shopu iri kumakokokoko apa Timhozi akazotondipawo dringa kati ndinotenga katoptopu. Timhozi wakapenga ndotomubhigawo Timhozi, thank you by the way. Akazonge akuona pamwe kuti ane stress guys. Then ndibva taenda kupi kuya kubva tazoti kuna cousin ndangotenga chero guys, ndakatenga katop mune shop iyoyo. That top yange iri yeyellow, but this top manje handina kanotomboita simba rekuiedza because I was now frustrated. Ndobva ndaita sei, ndobva ndaiti this top is ugly. Ndozvandakandaudza cousin takatoitenga, but ndati kuna cousin, Kazika, I don't think I'll wear this top tomorrow. It's actually ugly. But saka uita sei, but I think maona ndiri kuti ndichatoguma ndaita sei ndapfeka this other red dress that maybe ndinoona ndichanopfeka. I would see kuti zvafamba sei ndichanopfeka izvozvo, but this top is actually ugly. Ndozvandakamuudza, asi ndandaitenga top iyoyo. But ndaita sei, but ndafamba ngatimboenda futi kumwe so, but atenderera kweseko bamboda kuti nditi bambotangwe suggestion ndikati no, izvo hazviita sei. Nyasha wakanga unobadza charge ndobva chii yakucheza. Saka the whole night yaita sei yapera iyi. Uyu fesi akutanga kuvhunza dhimai kuti ko aufa ndikati atashaya. Saka kuti tashaya pepe, but ati dautaura chokwadi guys. At this time I was desperate. I was literally desperate. Saka saka ndiri desperate kudaro manje ndobva ndati you know what, inini zvandakuita ndezvekuti ndakuvhura mumonaki. Ndavhura mumonaki ndononhakana ndonotora zvinhu zvazviri mona kudhara, but ndati adimai ngatei video call because mangwana ndokune dina. Saka ndati adimai ngatei video call mangwana ndokune dina. Mba ndaita sei, mba ndatanga kutora hembe dzangu dzekudhara. Saka daida kunochinja ndoti ko iri sei, oti iri boy, ko iri sei gaiza dhimai aingotende akasati maitawo chokwadi. Why wait, yes iwewo mano aimbowapo wano. Yes, but I remember 1 or 2 wakati no, but vazhinji chengoti zvinoita kusvika tazopedzisira nemwe yanga ine black ine red so kanga kabupchu. But ndatoti I think but tati yes but inoita. But I think waifarira red dress nyepeni. Ndatozoshamisika wapindira blue yangu kandokufarisa kayo. Aiwa, pane rimwe rered rawaifarira wakati wandisimbisa. The red one zvakaita kuti ndirirambe. Ndakaramba red dress because ndeiti dumbu rangu guys, dumbu rangu ndoda chokwadi guys. Those are some of the things I think zvinoita encountering, but so I'm just sharing, not kuti ndiche ichidegrade munhu, but for me these are the facts because ndaiti no, dumbu rangu riri kubuda, dumbu rangu rihombe, saka handisi kuda kuita sei kupfeka dresi iri. Andimai kwakundisimbisa kati no, hazvina basa. Vatanga kundisimbisa achindipa kuti no, vamwe vanu vanombopfeka so zvina basa izvozvo zvokuti wakapfeka dresi zvinoita sei unobudisa dumbu. Guys, andimai akandisimbisa. Saka ndati no, ndati no, dress iri as much as uchirifarira. But I think that dress was the one for admire, but inini ndakandisingaride because of dumbu, because ndaifila kuti riri kunyanyondibudisa dumbu rangu raita sei rakakura. But no, I will not go for this. But admire aida dress iroro ndochokwadi chandakaona. Haana kuda kuzondibudisira pachira because ndakazenge ndakupfeka tutu skate nekangu kakaita uyu kaboob kanonzi kachinyasha kaboob tube ndokazakazika. But admire it's nice, but red was the one for him. But ndakaramba because of dumbu. Akati no, hazvana basa, but ndakariramba. Dress ro ndakatoriramba.
Saka ndozvakaitika pa. So the following day vanamuti, you know what, ndoita sei ndakuenda kunotsvaga kuti ndikwasaenda kune rimwe zimaketi futi ndokwakambonotsvagaiko, but ndakazorara think ndo pandakazotomborarawo ipapa nditi ndikazomuka kuma 3 p.m. dzekunoku. Ndamuka na 3 p.m. dzekunoku bva ndati bafa zvandakamuitira ndakamudzimira foni sorako ndautoti sori panapa ndakamudzimira foni zvakaitika nezvekuti nekrani ndaiziziva kuti admire achaita sei, because kana any follow up ake is good at doing that and I applaud you for doing that, but now zvakaitika ndezvekuti ndakati no, admire sezvo aiti ndatenga bhodhi rewine chete, it means kuti nhasi admire ndo paachasora ari busy. So if admire is gonna be busy the whole day, achandinetsawo sekudinetsa kwanoita sei panhingirikini, achandinetsawo pakuda kuti ndatenga chakati ndakatenga chakati. So inini manje ndakuswitcha off phone yangu, ndakatoswitchira off admire phone iyoyo, handiswitche off phone pakurara, but ipapo ndakati I'm switching this phone off because handisi kuda zvokuti admire azondifonera kana kunditekstira uchiti saka chakati munacho here ichichi kana kuti makupi izvo zvimapedza here, ndakamudzimira foni. Zvakaitika guys, ndakabata ndakazima foni apa ndakazima foni useka ndamoserugare ndamudzimira foni manje, ndakutsva nyasha, ndamudzimira foni manje, ndichimuka ndakabadza foni bva ndaona admire akasenda message, ndobva anyatsobva ndakuita dera second one, but wadzimaka foni wadzima foni achazoti akati wadzimaka foni kana kuti wadzima data. Ndozvakaitika ipapo but ndiri busy nhasi ndasora ndiri busy neshopping manje. I think this time anga aserious admire. Ndozvakaitika inini bva ndaita sei, ndobva tazoenda kushopping pepe, but I think ndakasangotwa newe taenda kune this other shop ndaunotasa kuti vane manice skates nematops bva tashaiwa, bva taenda kune the other one bva tashaiwa, bva taenda kune the final shop. Apa ndo patakasanga kuengaja nekumbi manje, because kumbi ndasangotana naye pese apaka chinzwai guys. I was actually watching the video takaita yesterday because ini ndakazoinobvunza kuti how did this happen. Kumbi ndakamufona ndati, you know what, I want to put you on conference call na admire. So patakatiri kushop yekupedzisira ndikutsvaga hembe tikushayiwa, the last shop yatakaenda ndiyo takazoona that blue dress. But zvakaitika ndezvekuti inini ndaishaya masize, ndozvaiitika. So my cousin had to buy that dress because ane zvake, but that, you know what, if you buy that dress, but if you buy that dress ndindi kunoripfeka. So ndakukuudzai zvakaitika about that dress kuti guys, there are those kind of people who stand by your side through thick and thin. Ndakuudzai drama rakaitika about that dress. Saka manje admire kutaura but that, you know what, ini ndakubvisa ma-earphones, you guys moita sei motaurirana whatever zvamuri kuplana, inini I'm out, ndakumboita sei ndakumboita zveuyu. So I think they talked about like for more than 30 minutes vari vega. So I really didn't know kuti what exactly did they discuss vari vaviri, ndanga ndisingazive kuti vakadiscussa kuti. Pandakatozotanga kutaura navo ndatakuta sei tatakutodzoka takuti now we're going back home, taona dress ndakadzoka kunoku. Saka ina hana ndakazoti unozondiita seunozondiupdate. Paunozondiupdate pepe I think ndakasvika nditanga kuita busy hanaona time yekuti azondiudza kuti vadiscussa kuti chii. Saka ndosaka zvimwe zvazvo zvanga zvakuzoitika pepe ndandakushamisika kuti really chii chaitika ona. So I didn't know kuti vakataurana kuti chii admire nani nakumbi. I wasn't aware kuti vakaudzana kuti unozoita sei. So yeah, but pesa apa pandaitaura naadmire guys, I think kana makambonona ndakashata paindaneti ka hamusati manyatsondiona ndakashata guys. Guys, andinomboenda ndakapfeka heti ndakavhara. And this time ndakaita sei this time ndakandaita sei I think ndandiri pasituation yekuti I think I just don't care kuti admire akandiona guys, ndakandireka kwa mabhanza ngakashata apa kwaipera.
kupisa tichita kuteuka ziya kudai apa maitanza kuti video call guys apa taitoidawo video call yacho kuitira kuti tijairane ndikuitira kuti inini pachazoendawo pachi online handizonyanyi kurwa nebuka ndo zvandaitoidiro futi video call guys ndaiteuka ziya guys ndaiteuka ziya raichuruka kobuda ziya kuti teu ndozvaiitika ipapo. So now what happened is ndaitojoka naye kuti but hausi kuvhunduka here nefesi yangu iyi because hapamba kaipa pasangana lipstick pasangana chichiteuka chitotaura chichimwe. So ndozvezvimwe zvinhu zvakasanganikwa nabudhi admire vachiona face Men to men. Men to men, we were communicating men to men, no lipstick, nothing. Chibuda mujirani ndo mazuva akazvimba ndo zvaiitika ipo because papasina zvokuti hanzi chamwada kumbosora chikusvoda panguva iyoyo papangoti how far ndo zvaiitika ipapo. Then yeah, so ndataura nyaya dzokuti I think pakutoedza hembe maybe takazama more than 10 or 15 clothes dzese ndikatadza kuwana one yandakafarira ipapo. Zvimwe futi like ndakazoti ndakatenga wine actually bow wine I never drank iri sealed. Yeah, takatenga wine because admire akatenga wine ndo zvakaitika. Then the other thing chekuti isusu pamenu pedu paifanira kunge paine maribs but I removed maribs iwayo nekuda kwekuti admire angaita sei anga ati ndingirikini anga andisendera picture anga andisendera picture yenyama yanga yakanunira guys akanditumira picture yenyama yanga yakanunira nyama yanga yakanunira ngeri yairadza kuti isiteki guys kuda ndositeki yacho niyo yanga anayo. So I was like, you know what nyasha handishadi maribs ndakuda steak ndakaita change of plans handishadi maribs, no more ribs. Zvikanzi handishadi maribs ndikati yes, ndikati zvikanzi nei ndikati hachekeki palive ini ndakachinja ndikati hachekeki ndikanzi ndikati besides admire atumira picture iyi uri kuona here kununyira kwakaita nyama yachoni ofiri kuratidza kuti haina kana mabhonzo but atomiti saka isusuka we should pass through Tesco Lotus so that we can buy this. These are the certain pork yavanotengesa iri bho unokwanisa kuigrilla woita sei tongokopera zvaitwa naadmire saka ndaitoita acopicator guys. So ndakabvisa maribs angu atatakatenga ipapo but nekuda kwetime plus neconfusion yandandanayo ndakakanganwa unotenga nyama yatada unotenga yabva tasiyasa imwe yatati nayo yanga yakaitawo steak so but maribs takatomabvisa ndo zvakaitika. Saka inini actually I think I was competing naadmire. I don't know why I was competing naye yangotumira picture ini ndobva ndakopa ndo zvakaitika ndaikopa. Guys, it's funny that I will change your plans but namboti chimwe ndandine option yemapork ribs kana kuti tuma drumsticks tutiki but that no handishadi izvozvo ndo pandakazobikirwa nyama imwe yaiya. Then saka in conclusion ndokoti ndaisada kuti ndikundwe naadmire I think handizoti nei. Then imwe futi takatenga machopsticks. Chopsticks are the reason why I bought them I don't know and we never use those chopsticks. Really? Takatenga not 2, not 3, not 4, a pack of chopsticks. Ndo zvakaitika Hanzi saga. Ndo zvakaitika ipapo. So we literally bought a pack of chopsticks and I don't know kuti ndaizoda kumashandisa how. So these are the chopsticks that we bought. So akazara we didn't use them. Yeah, so that what happened. Then yeah, imwe futi nyaya yaita ndeyekuti pandakanzitenga lemon and what juice chichichi and I knew kuti bemwada kuti ndizoisa apa ka
But now ndakazoti ndiri mushopping ndikati, you know what, ndakamboona vanhu muTV vanenge vanenge vane mastraws vachidai also vachimwa tumacocktails vachi ndozvandaida kuita. But ndati I don't know I don't know kuti chii ndinotenga kupi iwo mastraw acho akaita seiwayo. Ndokubva ndapfuura nepaAmazon. So for Amazon, I like green tea Amazon, yeah. Then order Amazon yangu. So paunopiwa the Amazon tea yako yaya. Vanokupa tea handitika. Then iwe unozotora straw yauri kuda. Pane dzimwe dzinongori neround. Then imwe inoita kunge yakataka pointed data kudai. So I was like, you know what? Handina straw. Let me just take my straw. But ndakataimira kuti waiter uyaita seatasadivi. Ndobva ndangotora mastraw. Saka literally in other words ndakaba straw ndakaba mastraw muAmazon. Because ndakazondinomatenga kupi. So ndakangonhokora imomo paakafuratira munhu wemunonzi muchimacho imo muAmazon. Ndakabva ndatora mastraw amene kuti manga ndakangoti gwaju. Ese ndafana kutora 1 bha ndakangoti gwaju. Ndobva ndamaisa muchipaper bag mangu. Ndokubva ndaitotanga kufamba nestraw ndiri serious. Saka ndozvakaitika ipapapo ndakasinaziva kuti mastraw ndonomatengepi apapa. But guys, mastraws ekuAmazon anenge ari egreen. So handisi kuzondezoti green glass rangu nejuice rangu rered nestraw yangu yegreen zvaizofamba sei. But unfortunately mastraw acho akabva asvika achiraswa necousin because aifunga kuti mastraw ekungoti ndingotorawo ndobva amarasa. Ndobva ndasara ndiri strawless. Ndakasara ndiri strawless. Kwakuzotsvaga kuti ko mastraw aripi. But tasara ndisina chinhu. Ndozvakaitika ipapo. Ndozvakaitika ipapo pauyuyu. Then inini manje zvakazoitika guys, don't get it wrong, but because I was always saying kuna admire kuti over-exceed. So I think admire as a man akada kuzama kuti, you know what, I don't want to say anything about zvinhu zvemari, because inini my argument was, you admire, inini I'm up and down and ndichienda kupi and I'm spending much. Why is it you're not putting any effort towards this? I think. And I was saying, and I'm the one who's actually spending more. Because you already have a cutlery, you already have a stove, you have everything in your house. So this means I'm the one who's gonna fork out Mariaka wand. So you will go garego. Don't papa any argument. You're not spending, but I'm spending. I wasn't even complaining deep that money. No, it was not the reason why I was telling him. But I was complaining kuti he is not spending anything. Ndakata jealous kuti ane zvese because wacho katika bao aibva akuratidza bao racho ukati glass aibva akuratidza glass aibva aenda kunovhura mumakabhodzi mavo apa makabhodzi acho iwayo whatever they call them zvakatonaka futi on top of that apa ndichazotobika ndakaita kota mai mwana everything was just superb kwavo kusaidi kokoko. So I was jealous. I think I was just jealous because everything was in order kusaidi kwake zvangu zvanga zvisiri muorder. So now what happened? Tasvika 400. That's how I thank you guys. But yeah, saka ndozvakaitika ipapapo. Saka zvakazoita admire akazofuma ndakufuma mangwana acho akaita sei akanisendera mareceipts. Inini manje ndobva nditi no, wandisendera mareceipts nekuda kwei? Boy, I mareceipts ezvaakatenga zvese wawati, but nditi why did you show me my receipts? Anditi but zvandibowa, not in a bad way guys, don't get it wrong, but I think at that time what bored me was not kuti akandiradza mareceipts achiti ndipe mari. No, haanondiradza mareceipts achiti ndipe mari yangu yandaspenda. No, that was not the reason. Inini ndakati wandiratidzire chii mareceipt iwewe? Akandikuratidza mareceipt kuti iwe uone kuti ndazospendawo. Ndikati no,
inini ndinanga wanditangira kusenda receipt. Ini ndingafanira kutanga kusendera receipt iwe uzondisenderawo. But aiwa zve inini point yangu iri kuti wakachifunga kuti iwewe ndiwe gokukuspenda ndazospendawo saka ndozvandida kukuratidza chete kwete kuti ndikuti accommodation newe kana kuti ndikuti ndoda kusotesa no ndikati but reason yekuti iwewe wanditangira kusenda receipt ndoyandibowa wangafanira kumirira inini nditi sei ndatanga ndakusendera receipt wazviitirei kutanga kunditangira wandibhita munyati wangu inini ndakandifanira kufunga kuti inini chimuti changa chifanira kunge chineni inini ndindakachifanira kutanga kupa receipt kuti hona inini mareceipt angu aya ndakazospenda mari iyi iwe wakunditangirire chii ndisitaroda kuti akunditangirire chii obva andisendera futi vamwe mareceipt 3 Saka in total, mareceipt akabvaita 4. Ndikati saka why are you still sending me these receipts inasanda kuti because andakurambidza kuti senda mareceipt achoni ndikana ndichadi because iwewe ka wanditumira mareceipt saka iwewe receipt iyi wangoda kutondishodesa marekonsireya ndizi ingona kwanzi dollars apa handizi kuti inoconvertwa sei ndopatati wanditangirire chii wanditangirei ndinanifanira kutangirira handisifani guys but tinozombonesana navanhu guys I think mumalationship tiri peti ndopaseka ndopatatiseipera nyaya iyaya I think chimwe chakazoita chakako apapa manje apapa tuti majokes aita but this one I think it was a real kuti akondiboa because zvakaitika zvokuti and I didn't know pandakafuma ndichiti I'm not feeling well. I was telling him the truth but I think I forgot ndikujoka but that I'm not feeling well. I think ndarohwa neflu ndo zvakaitika sikaipotati ndakufamasi asi andaumuudza kuti chi and ndaumuudza kuti ndikuita sei ndikuenda kufamasi handiti ndobva ndatoti I'm not feeling ndikuzwa kunge ndikuzwa musoro kunge ndikuzwa flu that flu thing chichi adimai kwakujoka achiti nyange ukaita sei ukafa zvako isi bho ndati what chokwarini kutokudza kuti I'm not feeling well right now apo utondanzira kuti hazvina basa nyange ukaenda hako iwe uchizoti ndasarwa nemahours kuti ndinge ndoita sei tichienda live wakutaura saizvozvo ipapopo that one was real mamwe ayanga ari majoke but that one was real because at that time ndakandichifila kuti ndakafizuka saka amaibva aita joke iroro I wasn't ready to take that joke ndakatoboekana zvemashuwa chaiwo kwete majokes I wasn't ready to take that joke bva ndatoti ndomukata toita sei ndomubloka ndikamubloka before life then what guys ndinomufamasi guys kuti topuwa mushonga guys yeah saka ndo zvimwe zvakaitika ipapapo yeah so this was before the dinner and some of the ups and downs then yeah ndataura zvese yekupedzisira ndeyekuti set up I think ndakaita challenge yekuti set up yangu yanga iri like muroom mangu muri mudiki table yangu yange yakatora imwe space bed zihombe so now takazenge takushaya kutoisa papi pekuti tiise bed so what I did is takambozama apa manje ndada kuti admire can you please help us because asikuzotoisa papi kuti video igobuda mumushe saka takatenderedza imba yese pane pamwe pakaagiwa naadmire kuti yes akatoti hapari kubuda bho paibuda bho zveshuwa but inini manje ndakadecida kusaenda ipapo pakati pari kubuda bho ndokabva ndaregera kuenda pacho pakati pari kubuda bho pandaenda pangu inini pandaida inini ndozvandakabva ndaita ndakaenda pangu pandaida paidai hapasipo pandakainda bva ndaenda pangu ende pacho pandakainda kandiva kuti takazosimudza bhedhi yaya masimba akatodonha ese
saka takasimudza mameti tikasimudza bhedhi mumba medu bva patosara makatoita madhirangisha mablankets asanga ari pafloor vatangogadzira table vatagara patable. That was it. Cousin wangu ndiye akabika food yese iyaya, inangu handigoni kubika zvekudero, but cousin wangu ndiye akandibikira food yese iyaya, makaona iyaya. So ndo zvakaitika guys pakuprepare. So handizozivi kusaidi kwako iwewe Admire, but I think I remember wakanditi waindudza kuti your uncle vaiva vekunipa matips vakakubatsira izvo kunoita sei kunotenga zvawaitotenga and preparing the food as well. Ndapedza side round. Satauya kwangu wachavaudza here kuti pane keteni rakazvambuka pakaita batai. No, zvakaitika ndezvo guys paketeni. Let me tell you why. Ndatorikanganwa keteni. Oh my god, zvasara sei. Yeah, paketeni, this keteni zvarakaita handimukuona this side. Ndakafanga nedress, just remain me dress as well. So handimukuona kuti this side. Saka vanhu vanombouya vachicleana vaiveka. Akauya apesanisa maketeni, one baraita upside down kuhamira kuti baraita piringishingi. So now pakuzobvisa that thing chiketeni reoka zvakaita zvekuti cousin wangu aizochobviswa sebva abvisa. So pakubvisa chakadonha chese bva chaenda pasi, chadonha ndobva apa chakadonha taitaura naAdmire tichigadzira setup yachoni. So chadonha cousin wangu akatokuvara guys, sorry zvako kazi, akatokuvara. Ndo zvakaitika nezuro, akatokuvara achigadzira the curtain rail. Ndo zvakaitika tichiri ipapo futi panyaya Skochi hanzi hebo anyasha anoseka. Saka yeah, tiri panyaya dress guys. The funny thing is guys, anomaza panonzi vanhu vazoenda michatabu dress akazoramba kwana kadii. Ndo zvakaitika pepe, zvakaitika zvekuti that dress patati akuenda palive because ndakazonenda wedzera 30 minutes asara pedzi, but live yakazotanga dress ichiramba kupinda. Saka dress ichiramba kupinda kazi akati no, ndikati you know what, dress raifanira kunge rakasvika kumatoes good, ndikati you know what, hatichatomboisvitsi ikoko, ngatisiyire rakadero rakaita hanging. Indangoita sei ndangogara zvakadero because apa paka handisina time yekuti ndiswere ndichikikiritsana naro. Ndobva tora chicroche guys, croche chaiyo, nyashiripo croche. Akatora croche neshinda. Ndakukuradzai zvakaitika ipapo, vanoziva croche ndakuradzai zvakaitika because ningirikini pasingakwanise kuningirina. Saka akatora croche chaiyo iyi, croche iyi yatinoita ikira, ndokutora iyi croche ka, saka oisa shinda kudaiwo so kuti angada kutoikira. Ndo zvaakaita, ndobva daiwo bhabora bendu idress rake ranga atenga nezuro guys, rekuti azondoitawo zvaada kuita rake. Ndobva atora croche abhabora dress rake rinyowani risati ambopfeka, akaribora guys, akaribora dress rake cousin wangu. Ndobva adaiwo bhaisa hook like this, ndobva adaiwo bhacreata kahoo padress iroro, ndobva creata one side, bhacreata one side, ndobva risunga netambo yemajuice. Saka pepe zvanga zvisingaite kuti ndizosimuka because dress ranga rakaramba kudzika. Dress ranga riri hanging, dress aifanira kusvika kumakumbo uko, but rakaramba. Saka ipapo parakazoguma mumanizi, saka rasvika mumanizi bva raramba kuvharika uku mashoulders acho rainge riri off shoulder, but then raizongoda kuti rivharike. Saka pakanetsa mbabora dress rake nyowani guys because ranga risingakwanisi kuita sei kuti ndirivhare. Akaribora vatatosunga neshinda yemajuice. Ndo zvakaitika zvamaindiona pepe. Cousin wakaplay as a big role, hadi kunyebera. Wakaplay yake role risingatomboiti. I think Nyasha, I have to buy you that jacket rakufarira ndizvo. Pane jacket rake raakaona, I think I'll just buy her as a thank you gift. I'll buy you that jacket maybe tomorrow. We'll go and buy the jacket. Pane jacket raakaona rakufarira, so I'll probably buy her that jacket because akabora dress rake nyowani takatoribuda naro nezuro mushop. Saka for me I think it was just a sacrifice iri too deep guys. Handisakwanisa kukudzai mamwe madrama andakambita necousin yangu yoyi ekuti mukazomanzwa mamwe acho munogona kuti pakaipa
Vakaipa, anything can happen. Hapana chiri impossible when the cousin is around. I think it may be if I'm gonna get married or have a wedding. I think she's one of those people andingati anofana kunge ari muside mangu because anokwanisa kundiunderstanda kuti pamwe apa ndakuita hasha kana ndakuita sei ondidzoredzera mune zvakanaka. The rest maybe hatogona kusanzwanana. Ndo zvandinokwanisa kutaura about my cousin and my sacrifices ake nezvimwe zvinhu zvakuti unoti pamwe right now I cannot do this, iye anongoita sei, anongotora oita iye ari iye. So that's what happened on my side. So I just wanted to show you kuti pane vamwe vanhu vanoita sei vanosupporta like that. Then at the same time, Admire was supporting me. His family also was in support of what we did. Sister Eunice, imagine ndandasiya pa Sister Eunice. Sister Eunice vakapindawo busy vari kusaidi kwake kwavo kwavari ikokoko vachidzoredzera vachiita sei vachizoitawo pamaconference call because pane maprotocols akasiyana siyana aifanira kunge achipindwa. Because guys, mind you, Admire is not handingati munhu watingati ari pasocial media zvekutodero, so we had to respect his family. So Sister Eunice vakauyawo papapo kuitira kuti vange varimo patinenge tichitaurirana wati ndichizombofurayiwa nauncle. Admire inini da kutozomboonawo kuti face yauncle vakaita sei because yaiva audio kaiya. vakandifuraya zvavo. Ndakafira kunge ini ndini mukomana manje vari kuda kuzama kutoda kutotora mwana wavo guys. Ndakafira but uncle vanoda mwana muzukuru wavo zvisingaiti, so I think he was actually trying look out for muzukuru. And Sister Eunice, I want to thank you for actually standing by me because vaidawo kuti inini ndinge ndiri kusafe side sisazondidzokera zvakuzonge zvakuda nepamwe. So we wanted that kind of assurance on my side as well kuti hapana zvinozoitika. So Sister Eunice, munongwaziva Sister Eunice havana chinhu chavanotya ivo, so vakandibatsira as well. I think ndo pandokwanisa kugumira zvimwe izvi zvakazotaurika useri. I think zvinge sinei nevanhu vari panapa, but zvakawanda zvakaitika. But Sister Eunice vakandidzoredzera because ndakatombobatikanawo ndikatombofunga kuti handakusiyana nekuti mudheto wacho ni, but ndinovatenda Sister Eunice nekundidzoredzera kwavo. hadi kunyeberai, it's not easy kuti munhu usina mboona naye wotanga kudzoredzera panenge pavo kuti I think I'm giving up. Then uncle as well, I have to thank uncle because maybe zvandaifila kuti I don't know kuti ndichakwanisa kuzviita kwati handikwanisa kuzviita, maybe nekuda kwezvinhu zvakasiyana siyana vakandibatsira zvisingaite uncle nekundidzoredzera as well. Saka ndakazokwanisa kupinda mumood because of uncle and Sister Eunice. Saka iwo Admire you all uncle na Sister Eunice. Comment section iri kuona zvavo kuti drama haripereri kumakuhwa.com. Ango vakura guys, ango vakura handiti vatori nemhuri. Yeah, his first son is turning 20 mangwana. Yeah. Oh wow. Enough, most likely. Yeah. Wow, lucky you. So yeah, that's what happened. And thank you nevamwe ndangoti chimhodzi mumwe achandizoziva ndandakaona akataura kuti andautaura. There's another one akanditumira mari yedhinga akati uzonoita sei uzomwawo utengewo ma-ice block. So thank you nekusupporta the dinner as well. Sister ndakuvataureni ndivataure sister, I think it's Sister V if I'm not mistaken. Vakanditi utenge ma-ice block. So yeah guys, it's not easy kudzoredzera munhu kuseri guys, hazvitombosiri easy. Sister Eunice vakashanda zisingamboiti vava vamunoona vakashanda. Saka thank you Sister Eunice because ipapo vaitova kubasa. Admire, anything to say on your side? Kwangu hakuna zvakawanda zvekutaura, drama ranga riri kwako kunyanya. Plus inini that's complacent. Zvinhu zvandakangopromisawo like ndofunga mashemarians watowanzotamba navo kuma-live stream ako, they know how it was started, kuti ndandangofarisa zvangu ndikangotaurawo semunhu anenge angowanawo platform, then ndobva ndangoproposa
chakuendesa out for a dinner date, but ndandisingambozviite serious sezvawatongoona pa kuti yo uchipinda busy nema-preparations ndandakatorelaxa chero vanhu pano padheni ndandisina navo ndandakambotipira kuti ndine maplans kuti zvichazofamba sei. And that day randandina kulindoro takangoti iwo uchitoita maerrands ako nobva wandibata ndobva ndatongovaudza varipo ndara inzwa kairi panapa nyuwani tiridaita madhiri akadaidai ndobva wangoti hairipo. And madhamu ndakatoita because takanga tichipesana nemaschedules time yandakazobatana navo vati vekubasa wangu wamuromo wani kuti amai mwana ndikuronga kuita dinner date yangu pai padheni tokumbirawo chianza no problem anything zvamunenge muchingoda tinokusapota. Munongotiudza time dzacho kuti zvakamira sei nemaplans enyu ngati it's all right ndokuupdate kana dai zvanyatso kudevelop. Saka support yandakawana kuno even my cousins, it's unfortunate kuti time dzacho dzatakazoita dzanga dzisingaiti ende vatoshamisikawo vachitomukawo kuti vaende vamwe kubasa vamwe kuchikoro vachitoshamisika tichiri kutorana live yacho kuti kwemimi muchakasvinura. They've been supportive. And the other part support yandawana from family, I was actually shocked that my mom was streaming live as well yesterday. Nazoona message kuWhatsApp kwangu tapedza ndiri kuona muchembere futi apindira. And my sisters vanga varimo vanga vakadira mucomment section nezuro. It's unfortunate ndandisina nguva yekunyatso kuona macomments ese. So basically panoti family support ka I think yangu ndogona mbozvirwawo chest pane mamwe mafamilies kuti pamene ndichipengereka vanongoti benzi redu iri radzana vanokururudza maona. Yes, very true. My sister from another mother, Sister Eunice, vakaplay a very crucial role. Ninonambosvika paextend yekuti all this hustle, I think the best way is just to call it quits because sorry ndakubvisa by mistake, sorry. Right. Sorry. Okay. Actually, pana Sister Eunice I think vakatozoplay a role hombe because ndandakufila kunge it's the right time futi kutongoita step back. Yeah, ndakasvikawo paextend yawo vakasvika kuti it's good to call it quits. Ndofunga chero neyo ndatombokuza kuti it's all right. We can initially say ndabatika nekubasa then tombo postpone tozoona pending kutocancela mudheto wacho. Yeah. Yeah, but wabva waramba kuti no we can't even postpone. I think pavavo wakatogona wanidzoredzera because dai takangobudirirawo postpone machances ekuzoti maizondibata zvekudaro aizonetsa mameno zvaizongoitika because narawo haso yoko wapindana nemahustles zvinongonetsa wana because some of these things zvatiri tichifesa behind the scenes vanhu havakwanise kuzviona vanozoona Sharon auya akapenya sezvaanga akaita but kuti Sharon adonhedza maliters mangane edikita they wouldn't know. Kana neniwo ndiye ndichigara mukuona mande ndiri looking composed ndichiita kunge all is well, but at some point pane paunomboitawo kapressure mbijana only that kuti zvangu ndakazozviita hangu last minute ndandakarelaxa ndaenjoya the show iwe uchimhanya newo kuona uchiita unoitaita ndichitospa. That's why even on Saturday iwo pawaitoboy kana ndapika hangu passenger yangu ya that friend of mine aida unodropiwa wakaitoenda inini handina namboita pressure nawo since achida transport kanongonomudropa nandisina chekumhanyirawo kumba ndatoda kutopfuurawo nekwandaitopfuura ndichiona mudhara wedu ndozosvika padheni time then ndiri kwamudhara ikoko ndokwatakatozoti tichito by the way mudhara ndo mudhara vamaibhule vakapinda mubox nezuro saka tichitotanda mudhara ndakatosvika he knows kuti inini hangu I don't take alcohol, I don't take zvinhu zvinodhaka saka tichitotanda ranhu vatondipa wine. So initially I thought varoda vatondipa like alcoholic beverage apa vaida kuti timbozoita futi maerrands ngati mudhara
moda kunipa zvewaini panapa kuti tiite sei manje ndikatorana nealcohol sozoita sei otoseka no iyoyo ndoziva kuti you don't drink and after all ndoda kuti timboita tumaerrands ukatorova futi hauchatokwanisi kuti unitenderedze okay it's fine ndopandakazoya neidea but no inini pane kuti nditenge juice rega nditongozotsvaga waini yangu nanaalcohol ndosawazona time yandakazoita video call tatatopinda muya ndakutoti arika nditoshayanira sheri kuti zvangu zvaita ndazowana mawaini angu ndatowana mudhara tatova Saturday night ndopandakatotanga kuti ndakutomhanya kuita something towards this dinner thing and I think hembe nandakangodzitenga dzakangogarawo zvekungoti ungotenga it's very rare thanks kwauri this whole thing because it's very rare kuti vanhu vandione ndakatokiyawo blazer handinyanyi kuzoita but vanogona vaita kuti vanhu vamboona a different look and Sunday manje Sunday ndakabuda pakudzoka ndopandakanga ndatotaura nakule kuti ndoda kuti tigozotsvaga stuff zvatichabika for dinner and him being supportive ndofunga iwewe is nothing chandingakuudza wakatoona his level of support wakatoti it's all right iwo paunodzoka tobva taenda tonotenga tichitongosvika padeni tichiva kuti mudhara ndadzoka tichitobuda I remember ndataura newe pandakasvika padeni pa stage pia ndauda tonotenga no I think ndakadzima phone oye ndakangosvika ndichitovati handadzoka chichichi vanga vatobvawo kunight shift vachibva vatomuka ndobva tatoenda kunotsvaga zvinhu zvatakabika zvezvo ndo maybe ngatonzi haso yatakatoita but it never took us so long takangoenda ndokutongotenga ndokudzoka and munhu anogona zvekubika izvi saka ndo vakagadzira that fish the baramande fish yandakaita starter and steak vakazobuda havo vakumhanyidzana nekuenda kubasa but iyo is the one anga ari supposed kutorova kangishito dzeya ndakazongorovawo hangu sezvo vanga vakuenda kubasa ndobva ndatongoti sezvo zvatsukira rega ndimbokanda vanhu fiye and for sure makaita mudumbu kaiko yeah haina ndisina hangu pressure yakanyanya pressure yatobva kwauri iwe because waiti ukaita pressure dzako waizoya uchizodziturira kwandiri attack iniwo nongoitawo zvandoita ndosandaizongoridzawo music kuti aiwa zvingatonisa ndofunga nyasha ari gona kundipupurira kuti pressure yanga yakanyanya and ndimo munhu anoda kutopawo sando nyasha akamira shema unofana mupa drink shamai unofana mupa drink yes nyasha aripo ita he ari kuzvinzwa zvavharana uya napo ndakaisa ma-earphones chete nyasha uya udo kuti kunyima mugirikozi nyangu mari yedhiringi iye ari akaita up and down yes kana mamoyo yes kana body panapa chisungo chiripo ndechekuti avo ndo vanga vari muroora ndo mubati wehomwe kumba kwedu mumba medu kana tichitaura zvaakaunzi mayamasani ndo vanobata saka vachakutengerai drink yes close takuenderera mberi so the thing is panyaya yakumbi yaya yawanga uchiti takataura you didn't know kuti zvakamira sei. I don't know kuti kumbi wopinda here totaura what really transpired or yeah kana kumbi aripo it's okay. Yeah, I think boss kwangu hakuna zvakanyanya ndandisina na pressure zvangu. Awangosina ndo zvaitodibowa wozongosina wausina shamwari. The good thing is inini ndakatadza ndobva ndati sorry ndakumbira regerero kuti unondiitirei saka zvakazopinza iwewe busy nekuda kuitirwa something
to show kuti ndiri sorry. Saka zvaindiseta. But next time handida hangu masori akadero. Ukangonzi sorry ngogamuchira sorry. No. Sorry achiri kuuya nezvimwe zvinhu. Change of plans. Aripo here Kumbi? Kumbi andaripo. Kumbi. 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 Ndiri nindogwinywa nemagetsi ipo papa tambo dzacho dzakawanda. Ndise tambo magetsi acho akawandisa pamuno 1 uchiri sei? Boss, Shed Maya restaurant. So network yako inge chimboenda kasi ndangoti saka pandakunzwa kuti Kumbi ndazoti anenge akudiwa amino ndauya pangu very right. Yes. Yeah, Kumbi akudiwa manje because I think chekutanga ndoda kuappreciate the role you played. Yeah, handina manzi handina ndofunga tambotaura I think more than 2 hours nasi ndigone kutenda. You really made this one a success. Pasina Kumbi hapana Mudhêto. I really know kuti comment section nasika iri kuda kunyatso kuzwisisa kuti zvakafamba sei because vaingonzwa vangoti Kumbi achazenga ari waiter kuti tizosvika pakuti Kumbi madhiri aya zvakafamba sei. I think inini ndichangotaura katuru Kumbi wobva adi azopedzisa zvake. Takaiswa paconference call okay. na Kumbi vamwe ndobva vapinda havo muchimeno cherusha chiya chechibhaiki chavo chaya. Saka vanga vasingazvinzwi ndobva tatanga kutodiscussa toita sei, how best can we do this. Then I was like Kumbi iwewe ka chekutanga let's try to make this thing as fun as possible. Vanhu vanyatso kuseka. It must be a hilarious role, but at the same time tinofanira kuita tuma elements tokuti zvivewo credible, zvive zvinhu zviri real. And the first thing is chandakatanga kunetsera Kumbi ndechekuti you really have to put on a jacket or a blazer, a formal jacket that is, or blazer or something chinongoratidza kuti restaurant yenyu or whatever pamuri kusevenzera it's something maybe 5-star, and if possible maybe unogona kungoisawo kana botai kana tie. But ini ndaifurira mumwe ini ndasingatodi kana kushungurudza uro yangu kana kawana. Then tichibva ipapo Kumbi akati zvakawanda achazotaura kuti akazorespondawo sei after anadaro. Then ndikataura nyaya kuti paroo yake chimwe chataida yaive music. Challenge yaivepo gitara yava nekwaraiva achauya achitsanangurawo futi pandopedza. Ndikati gita iroro rinofanira kuti riwanikwe, harifanira kutomboshaikwa. And if you can please make sure that mune kamenyu kenyu kamunenge muchiita semuri kudisplaya kuti menyu iyi muchiita sei ndikangobriefa ndikati zvakawanda ka handidi kuita kunge ndiri kuita spoon feeding. I know very well kuti you are someone who is very creative. I think no way and yes. If you go out and conquer, and the rest I think munogona kutipakurira kuti chii chakazoitika, because zvimwe zvava zvakutondishoka, zvava beyond zvatatataurira. Okay. Actually, I think pamakandipa platform yekuva that free play, hamuna kundirayitira script, you just provided a guide, and for me that was it. I think I would not have done as exceptional as people commented kuti ndo zvakabuda zviri had you maybe approached me
muchiti kumbi takadai tikadai tikadai. I think sometimes kuronga zvinhu too much kunokonzeresa mabharangisha, and we had reached that stage where we had done so much. I only came in at the last part, but I could sense that there was a lot of tension. Even the way Shero was buying, I could tell, but okay, there's something shrukitika panapa. And so that call was also timed, very well timed, because had you also given me my days akawanda ekuti chamwari kumbi todai soka, I think I would have, with being creative, sometimes you become over creative and also tadza kuziva kuti ungori papi. So the fact that call came at a time when I was thinking, Mudhêto unogona kusongonzwa postponed, I also kind of anticipated kuti Shero neshiramwa chake anogona kungoti Mudhêto hakusisina. So my instincts dzanga dzichindiudza kuti something will come up. So to be honest, there was no preparation from me up until the call, and it was only at the point yakaitwa call I only realized, but you know what, there could be some level of seriousness. And thanks to Admire, Shero was really focused on finding the right attire for the occasion, which we all applauded. And it also gave me a bit of confidence. Because you know what, if Shero is buying a dress, why can't I do something about it? Because because the Shero I know would have, like what she was saying, would have come nema plastic ake, so go there. So even from me, there wasn't really that effort up until I realized, oh, Sharon is buying. And then also achindipa ma ideas ekuti shamwari Admire ndoratidza mareceipt kana newo zvinoite here izvozvo kuti vanhu muri kuwirirana, but munhu ari kuita basa rokutumira mareceipt. So for me, it gave a signal. And like Admire said, Admire didn't come. Admire was like, hey, dude, I know Koti, you are creative. So maybe what you might want is Kotonopinda say, we also agreed to wait afani kustila shows like I will be there and disrupting, because the purpose of the whole thing is Lanu too. So in as far much as you come to house warm and give some energy, I should also maybe do something chekuti ndino appear ndichimbo disappear ngechipoko ndichipinda nchibuda, you know. So that was it. And we also agreed on an attire. And by the way, I'm not the most formal person, so even when Admire gave some signal, we could maybe try to dress like what they do in a 5-star restaurant and all that. I was like, oh dude, if you only knew that my wardrobe is full of my half jackets and nothing really close to formal. So yeah, shakamondipa stress, but for me that was the challenge. So what happened now, as soon as koi chingopera ndandisina bow tie, I think zvinhu zvese zveformal I could have found it, but ndasina bow tie, and the only tie I thought I had, I couldn't find it. So I'm like, oh my God, hapana tie, hapana bow tie. In the letter say. Then I went to the mall, and fortunately you called in a bit early, so ndakaenda kumall. No, ndasvika. I was looking for, I hope muchiri kundinzwa, pane mamessage anoita basa rekupinda kana tichitaura nyaya dzinonakidza. Let me just reduce the volume. Okay. Can you still hear me? Yes, loud. Yeah. Okay, all right, fine. Okay, cool. So ndava naenda kumall kwekwe. So when I went to the mall, I was specifically looking for a bow tie, because though it seemed like that was the gist of my, the way tracing raw and dansha player. You need to be looking presentable. Ndasvika kumall, shamwari bow tie yenge ichidhura. Bow tie was, I mean, the cheapest store yandakaona. Yeah, bow tie yaita 300 rand. I'm like, for one occasion, dotenga bow tie at 300 rand. There's no way I'm not buying a bow tie. So I'm like, so the moment I share a bow tie, then the creative combi came. I'm sure beyond
zvekota handisina hedu kutaura kuti kumba chaita sei. So ini ndandati no apa paakuitwa zvakumbi. So what I did is ndakatenderera mashopu emumwe, and I was looking for that shop that might have a few of the items dzinogona, there was a bit of kumbi aifungwa ipapa, and there was a bit of shema, knowing how crazy shema is. So I wanted to say Mudhêto uyu shouldn't be too serious to the extent yekuti uno-intimidate Shero. And I knew very well that you would sweat. If you were sweating before the camera, definitely per camera, you were going to. So I went to this shop in Onzin, crazy shop. I am sure those in SA, they know Kotinon's crazy shop. It's a lot of toy, chichi, all those things. I went to crazy shops, even on Ogando name Vaiseka. Because but kuma small cups, like tomakango, kuma small cups, make a teapot, ndakati no, so won't work. Then ndaenda pakona ngeni my flowers. I bought my flowers pamba nemamwe green chichi, and I'm like, can I have this one? And then ndatenga my flowers twetwe. Then ndasvika kozvekunyora kandozvandofarira. So I went pane my charts. I was like, there should be some message so that even ndichipinda, if someone were to join the show, iri pakati anongozisoti Mudhêto, and so I wanted to buy 2 charts. Then ndatenga one rewhite. For some reason I thought with white ichanyatsobuda, but later time sure ndakonongeya imboita ichiita a bit blurred, but which is fine. And then ndasvika pamacandles. So it's not only you who was contemplating on buying candles. I also arrived at my candles, and there were that packet of candles. You can't show. I also found one. Yeah, you want to show Shero. That one. I also found something like that. I'm like, and then I'm like, these candles are too small. Let me find even one candle that is big enough so that, because I was also considering my angles, EPA TV and all that. So, and then things like beer, bodoro nechichi. Some of the stuff I had at home. Some of the I think there were 4 bottles on the table that was arranged, but there were 2 that really had content. I mean, some stuff in it. Some of them were empty bottles. I had to go pane bhini randandarasa hangu 2 days before ranga rine mabhodhoro. So ndakazoti ndakarasa bhodhoro rine basa rinogona kushanda paMudhêto. So I went back to the bin. And fortunately, fortunately, my bin like pa complex pedanga sata collector. So I found mabhodhoro edu achiripo, and then ndangomafila nemvura. I don't, in terms of cutlery and all those items, we had some, but I also moved quite recently. So what was happening, I think I even explained to Admayakut, when I moved from Kwandandiri to the new place, I didn't carry anything except mbeda, because zvekurara izvi zvindozvifarira. So ndakangoti mbeda nechichichi, and then the rest, even the guitar was not there. Macups kangu kusina, ndandine carpet chete nechijusipoto changu chete chandombosvika nchino. I had not collected some items because ndaida transportation and all that. Saka macups pamba sina. Then ndafonera shamwari yangu ndikati, shamwari kwaita Mudhêto, I need 2 cups, 2 glasses. So if you saw that there were 2 wine glasses, we had to call and then to get those, because the setup, Yekola a waiter, it was a bit challenging. I think I'll just go to the challenge. Yekola a waiter. I knew very well, Kuti. Admire can sit down. Shero can sit down, but I don't think my role would be that cool if I'm to sit down. So I need to set the camera at a position where I will be really, behaving as if though I'm a waiter. By the way, I don't have any waitressing experience. That was like impromptu. So I knew very well, Kuti.
pachaita basa. So the positioning of the camera, then that's where even my sister came in, because we had to move here. So now yesterday we had to do it in her room. Takatisha makondomo space and a bit of lighting. If you see, sometimes my lighting, it improved, sometimes it bad. So yesterday we had to make sure the proper lighting, and make sure I'm not only watching and following you guys from one device. So I had to set up the computer. I had to take up another desk. So if you saw camera yangu yangekaita more of, I don't know, for lack of better terms, yangekaita kunge yakateramira, so vari pazasi nevari pamusoro, so that, and then that's why ndaipinda ndakadai so. But So the zvakabuda positioning though. of the Zvakabuda. camera, the positioning of the camera, I think it was my sister who also helped. I think also the fact that, I mean, I felt like it was a bit of an inconvenience just to say shamwari shift takutogadzira Mudhêto, but I think over some time I've also tried to mentor her towards craziness. Saka akunzwisisa kuti kana takutombopenga mumba munoita mabharangisha. So we shifted the bed. Mubhedha wangu wakatomirawo because the space was limited. Things were happening, guys. Things were. So mubhedha wangu wakamira. And then the guitar, fortunately, the caretaker agreed at exactly 5.5 minutes to 5. Kuti shamwari ndauya negitari rako uri kunetsa nechigitari. Akandiigira 5 minutes before the show. And I was glad kuti makatozo postponed by 30 minutes, because like, I don't know what I would have done without the guitar. I knew very well kuti we had agreed Nadmaya kuti even if there's no guitar, the show will still go on. I was going to play some drums, so I had prepared some drums in the event here kuti akukunogona kusauya machi guitar rinogona kusauya. So now getting to the show, I was also a bit scared and a bit worried, but I knew, at least one thing chandinofila, and I think it's a good instinct, yekuti kana ndakasvika palevel yekuti the best thing zvandinoita hazviuye with effort. The fact yekuti we arranged everything within an hour, for me, I knew kuti it was going to be a good day, a good night, a good evening. And the fact yekuti I didn't have to try so much. By the way, whatever I bought kumashopu, besides the time, obviously, because moya chonomborasika and I'm not well familiar nayo nichi, but the budget part of it, I was saying, I think I even had to justify why I was buying. I was like, shamwari wakabhuruka udotonofadza hako vanhu. And then came that mind, yeah, so I was really so I was a bit broke. Actually, my budget was just on the other side of the world, but I was like, but you shamwari haumboendi out. Like, by the way, I'm not really outgoing, like you would find me muclub kana kuti chichi. So that kind of gave me the justification in way kuti shamwari haumbonyanyozvifadza. If anything, you are serious, so you can't tell me kuti less than 200 rand wakutoda kutoomera uri chapungu chakaita sei. So I was like, you know what, I'm not losing, I'm just gonna be happy with the whole effort. The flowers, the only thing I didn't want to buy was a bow tie, which I knew very well but it's not my thing. I'm definitely not gonna wear a bow tie, but flowers, by the way, they are really decorating our house very well. The candles, we are just waiting for the right time to switch them on. I think anozoshando panozoita Mudhêto kumba kwedu. So whatever zvandakatenga nezuro, even machisi, because ndandisina lighter, we bought matches for 1 rand. We didn't use much. And by the way, sometimes you think you are losing when you are gaining, just by being creative and just doing a bit out of your comfort zone. I still got that money nekungofema kwevanhu 2 or 3 mamwe ese anga ama blessings ndo inonzi favor. And then came to the song part of it. The first song, I knew the very well it was going to be a surprise, and
Shero nakazi vangu vatotanga kustreama. I think they didn't realize, but I was already seeing them before vapinda palive. I don't know why, but pari black so. pari black. No, So we knew kuti streamer. okay, But so nandichiri fine. kutya, I think I was too scared kuti ndiende live. So when it came now, I knew very well that Shero shouldn't see this. So I switched off my video, and there was that sense of fulfillment. It's going to be lit. But the fear, ndabotaura naadmire masikati ndakati muupenyu wakaona uchiita zvinhu usingatyeka unenge wapadhuze nekuroya. That fear is necessary. Fear is necessary kana uchiita zvinhu ukakuvhunduka, but once you get pani pamwe level raunosvika rekuti this is it or never, takutofa guys. So those stage andakasvika ndakabatidza macandles nechichi, and then I dressed appropriately as Admire had advised. Ndabatidza candle, and the song was just instantaneous, like it just came from the top of my head. I didn't know the lyrics up until the time yandakanzi ndakuya. Wow. The lyrics I never had. I mean, even pese pandino composer, I've never heard anything like that. I mean, close to that, welcome. But I knew very well, Kuti, there was a bit of tension, even Admire. I told Admire, Kuti, Admire, you had something, chekutamba nacho, which was your phone, your device, and you kind of diverted your fears or your worries, your anxiety, wakaidivert kuti handikufixa device. Shero had nothing chaangakabata. Shero angakati ari woga pamuchinjiko akamira akatarisana. Normally anositiza opfeka zviheti nemachichi, you know. So with Shero for the first time, I think I felt your vulnerability. You looked amazing, by the way. You were stunning, but it also kind of exposed vulnerability kekuti shamwari handina chekubata. Pepe unombouya uchiridza, unosoti kuridza zvingoma nekupengereka kwekwe kunokupa confidence also. So the fact yekuti I kind of sensed kuti nhasi shasha haina chayakabata, I had to think of something. And Admire, by the way, I don't think device yake ainge ine complications as he made it seemed. He was also kind of like thinking, what can I do? How do I start? Those were genuine. What was happening? Nandatosita like my tripod stands. Zvakanaka before the dead. But it's better, but I don't know why kuti pakuzostream apa. The moment yandaingoisa phone yangu, I say, yeah, in better the image. So ndakatozopinda busy. Yeah, but so I think it was there, but you also kind of dragged it, you know, where there's a crisis and you're like, I think this crisis is working to my advantage. So I feel like we admire wakatombo. So I knew very well as a waiter, and by the way the setup already I was watching my comments because they owner from two different, so I knew the idea ye chat ne chichi people vanga vaifarira, and the fact that I was kind of like reading, I knew very well kuti vamwe vanhu vanga vasinonyatsoona zviri pachat. So when I played that song, welcome, and for the first time I saw Shero blushing, I think she was also surprised with her. So you know, like because they all like another video and you're like, oh, what just happened? Even Admire got because Admire would have expected anything from me, but not tivatotanga kutombumura mute like from the very onset. So I knew very well that once Shero smile, everything would flow, and Admire will also kind of get into his zone. I knew kuti kana dzatanga kuflow dzinenge dzakuita se dzinenge dzakuflow. But basically, in terms of preparation, I think thank you so much for involving me towards the end, because I don't think I would have loved being part of
the mess yakatangwa nevanhu for too long. I would have been straying. So thank you for saving the best of me and allowing me to show. But obviously, I was on Shaka Buddha, but my songs and everything. So, okay, just getting into the show a bit. I knew very well, Kuti, being a waiter, because and by the way, whatever role you were playing yesterday, you did it exceptionally well in the sense that Kuti, it's always a bit creepy kana muchitanga kuonana munhu kunyara munhu kuita sei. So I don't regret the fact that we started a bit slower, but we needed someone anopota achita warm up a bit and all that. So each time I was going out, it became a point you need to come with something fun, you need to come with something, and that's exactly became the point. Even my salad, we had not prepared my salads, but I just went there and just medura smashisha. We also had a bit of lettuce, I had some carrots, then totango dembra, totango tichi, green salad is ready. Then juice, obviously I did not have the most sophisticated juice. I just went and took my oros and diluted it kungadailut kwana stepmother. I think the coloration makaiona kuti yangu kuita kuchenuruka. Oh, break. Oh my God. Break. Oh my God. Go break. Okay, so yes, I'm still here. Network I hope nasina kufrisa kunge sheshi. So I knew very well kuti pese pandinouya I need to come up with something new and something fun, and and it's so difficult to take me away from home. So I love doing a bit of research. So even if I thought one admire zvokuti fish akaita sei, pavaitonotaura I would Google kuti fishi iri because admire strikes me as one of those people who, if not, makasanyasa mutarisa anogona kukunyepera. So I was even checking kuti fishi. So when I googled the fish, so no, and this so the delicacy and all that I mentioned when I admire even the sophistication, the level, and it's not because I knew anything about it. It was just pure research, instantaneous. Ipapo over what sort of fish and it was say, and I actually learned to admire only it is sustainable. Apparently, it's a very sustainable fish. So share pepe ongoto ya kuzorati it was sure kuti we know our stuff. Nanasi, I don't even know caramel fish. I don't even understand. Now, up to now, I don't know Baramandi. And the other thing, I think I most of the jokes, they were just, it's so nice. I think even when I was talking to my colleagues in us, do you know what I received my tips for just standing in front of the camera? So you should just, because each time you're just fun. So sometimes learn to take yourself comfort zone, or the things you think so it's good for you. So most of the jokes were instantaneous, like my scripts uri parumaranzombe zvekuti unenge wakamira passage then over watongoti ngazvibude zvakadai. So and then I also think I have to give like to applaud Kazi, because Kazi, there was a time yekuti ndakapererwa nejoke, like I knew kuti handisisina content, I can't always be coming and singing because it will be a bit exaggerated, because
we were doing a mock thing, but we didn't want to give that impression kuti mafanis. And Admire was very stern with that. I think he also inspired you, Shero, even the dressing. He also inspired me. Kuti Shangmar, mafanis is but this is my date. Make sure kuti you represent me well. So he didn't say it. he didn't say it. He didn't say it aggressive. No, I'm cheating. Admire Anita. He gives you that lead. Yeah, could somebody. I'm doing the most here, so why can't you follow suit? And exactly that's the impression. So everything all done and all said. I'm not going to come and be singing every other time. I asked Kazi. I went to private chat. Kazi, ngaphambobuda munhu one timbo yatite makuwa, it also gives some life so that even because even anenge aenda wacho kubath anenge ane zvaanenge achigadzirisa asara anosara dating kana masangana pamudheto it's not always good maybe makadzokorana pane anotombofunga kuti can I use the bath please, can I do what, and I felt kuti pampasina at that time, so I wanted kutichi, so I suggested kuna Kazi, ndakazongona Kazi atongo roba hanzani Admire out of ndazoti Kazi vaona request and then ndodapinzwa ndatoya nechii kuti shamwari cherechi. So I think that was also good I think Kazi was very alert, and I don't know how long she has done this thing, but I think she's a fast learner because there was just a lot she had to understand. Hours. Only hours. Even in my comments, I'm sure panimanga anga evamwe vekwekwe vanomboya aitoziva kuti aitombodelete achita se. So the fact that she was alert on all levels, for me it really worked. And yeah, so the behind the scenes for me that's pretty much. And then the lunch, the food you were seeing, so for some reason Shero akafona ndichinotenga lunch, so pani yatinoti Sunday lunch pa one of the local restaurants, so in a bit of everything. And for most I'm used to it because nguva zhinji ndandichinyanyogara ndoga and all that, and for me Sunday is the day to catch up on all the nutrients ndandisingadyi. Saka I always buy that Sunday lunch because inenge ine a bit of butternut, inenge ine a bit of my greens, ine to rice, ine chi, ine nyama and all that, ine my dessert. So just for 50 rand, I bought everything that was used for dessert in terms of the food. And it's that food yandisina ngukuzodya masikati nenyaya yekuti Shero akauya nekoo yake which yakatondiburisawo umumo. Ndaimbozoti unogona kutadza kudya chikafu chako wapinzwa stress naShero. 3 days no appetite. So I ended up saving that food for mausiku, and I still didn't eat it anyway manero. Ndasozokwanisa kuidya zvangu makuseni anhasi, but it was still fresh, nyama yachange chinaka. Yeah. Yeah, but that's it from my side. What else? My songs mazhinji munomaziva. There was no new song except that one yandakafunga kuti we should welcome you, and yeah. Yeah, exactly. Oh, thank you. Wakashanda shamwari, thank you. I'm actually happy kuti for me, I feel like you when I asked you kuti uite uye utibatsire, you just accepted. Hauna kuda kuramba kana udatonga kuti hey, pay me or what. So I actually applaud you for doing that. But then at the end of the day, you got something from Mashemarians, and I actually thank everyone who actually gave you something from their pocket. See, today we go 118 US dollars for you, and I hope you will use it wisely. Uchi replace Maria kuri wakatenga makenduru nemechisa anditika. Hopefully in future we'll meet. I would love to meet you, Kumbi. I don't know about Admire, but I would love to meet you. Nakumbi isusu
terrible, like I said before. I started about more than 2 hours. Nakumbi and my brother, the big brother, Gono Chirandu himself, was on Boti join a doctor. Really? Doc? Yeah, Doc doc. mboya pa comment apa. Yeah, vari mu comment section kupisa vari kukanda zvibrigadier but totongostika unongotenzawo ndokutovaziva vanga vaineni so yeah, it's good you know yeah maadvantages ekuita zvinhu izvi vamwe tiri vanhu vaya vekuti spotlight aisaida but ndinotofara kuti ndava kukwanisawo kuita network nevanhu vaita sana Kumbi vari creative pamwe rimwe gorewo vachazoplaya imwe role inogona kuzongoita kuti zviendekewo mulife mangu nana Doc and the rest of the Shemarians. Yeah, we are a good family here. It's good to be here. Thanks for the platform. Chero zvenyu muchimbopengereka zvamunenge muchiita zvazvo. Kupengereka. The mess anga asingakwanisi kuzviendla dai akaita kana 2-3 days ari involved. No, like that would have been difficult for me to handle because that would be like information overload. So like guys, you came at the right time, at the right place. Maitita makanyasofona panguva ende ndinosimba tine zvimwe zvinhu zvichiitika kubackground. You called at a time when I was just saying, you know what, this is a Sunday, relax. And by the way, I only started preparing for the show when you called, after the call. Yeah, before that I was like, Shero, I know it. Because Shero, one thing I think chatting with you a bit, ndinoona kunge strong as you are as a person, sometimes like, why am I suffering? Why am I doing this? And when you reach that level, that's when you give up. But one thing I've noted, the best of you comes at a point when you're about to break. So for you, pauno stretch chiri kuchinja ndingashandise andokona zviri kuita chimuti ichi kuti paunenge wakachibhendeswa chabva chadembuka zvacho, but that's not what you do. Iwe also break paunenge wabhendeswa paunenge wabhendeswa stereke. The next thing chaunoita iwewe, you fly. It's like a catapult. Exactly. So paunofunga kuti watsikidzirwa stereke, it just takes you maybe a change of thinking or just someone anongoya. That's why I think we have to appreciate Kasi also, because Kasi is that type of person who paunenge wakatsikirirwa anokudza shamwari kutsikirwa kuka it's only for a short time, or it's worth it, or you know what, haunotsikirirwa, it's just how you feel. But after all, you're a spring, you're meant to carry some load. So that's exactly Chandakaona. So the best of you comes when paunenge uchifilonga could give up. So prior to that show, I was like, I hope I know enough motivation. I hope I know that courage. Because Cheryl, do you know that there are a couple of times wekuti iwe unogona kutomboti shamwari inini sadza rangu ndandamborara ndisina kuridya, but ndazoona kuti kujaidza vanhu ndamuka ndakadya sadza rangu na 2 a.m. which is good. So the best of you, you know, and I just wish good things can go a bit different for you, because it's azvikubatsirako kuti urambe uchingotsamwa kuti uzofara, but that's when you have excelled. Saka ndakafara hangu kuti wanga wakuda kubreaka, and that struggle for me yakandibatsirawo kuti ndi-ape up my game. But you wakapinga zvako because you only prepared for a few minutes. But Admire, thank you for being patient. I didn't know to be patient like that. And thank you for opening up as well. And yeah, so that's all I can say. Thank you for being a good friend. Ndakandogona kutongogamuchira zita rekunzi patience ka. And a good friend as well. Actually ndinoto appreciate kuti unenge wapiwa platform, because kuti vanhu vaone your potential, unenge wapiwa that room yekuti you express yourself. I don't know how it all started, but yeah, this drama is really nice. And
Amen. Chero tikazongonzi tazongonyangarika vanhu munongowanawo zvekuzosara muchitaura hembe ndoziva wangu kuti apa ndadena kumbi but unogona kungonyarara mufana wangu. Okay, ndinotaura vanhu. Ano anchakanda hangu zvibrigadier, but I think Shero, you allow me to do this kuti since show yambotanga early, just to emphasize, sometimes even vandambe ngichitaura now, I get excited, I get overwhelmed, I get overjoyed sometimes when good things happen, to the extent that I don't know the best way to describe. So the fact that we are having fun and everything, I will still say thank you guys and thank you again. I think there are some people I talk to inbox. There are not so many though, but not tamba na Pashema TV and vanwe vachitaura kumbi chichi. So I know there are some of them watombo nditi ku PayPal ku chichi. By the way, PayPal yanda receiver. It's not the only PayPal. I think I also want to emphasize that there was also someone and this is a PayPal. I wish I would have asked you, but this is a paper where yakanyasonaka guys ini ndine mari dzangu. Yeah. Wait a second. Ndaisa link apo guys. Ndokumbira mupinde kabla kupinda ndaisa link. Okay, continue. Ndaisa link. So I just want to say thank you guys. Thank you. I mean, for appreciating kungoti shamwari waita basa watandadza and for recognizing the effort. Sometimes you go into a platform yekutongoti hapana kana nombokuona kuti waita sei, unongoti ungotukwa even zvausina kuita. So the fact yekungoti that instinct, and by the way nyaya yekuti waita apiwe tipika, it didn't come from vanhu two vakagara apa. I saw the comment as early as the 3rd minute yandandapinda. So I knew very well kuti zvichapera zvakanaka. So the fact that even the positive messages for me, it's something great. Keep the good work, keep the platform function. I'm always thankful. Chingoti, thank you. Yeah. Hello guys. How are you? You say Doc Marova. Chando amana kapa irutonhora mana Cape Town iri kurova munhu haikuna zvekutamba. Mai Doc vari kupi? Ndomona Doc mina ndibvise comment auna Doc. Yes, aweza kuona Doc. Mai Doc varipi? Vari kuwacha movie, vari kudining. Muzomhurisa mutanzi zviri sei ndavasuwa Mai Doc. Vaiona live, vaiona Mudhêto nezuro. Really? You guys, yesterday you were on point. Anonogara babe, uchinyora sentence babe. Pane kaunozonesa pepwesa kanonzi da kake. Ka full stop kake kunofarisa zvizvi. Kanona kusera kusina imwe chauya kuseru. Nezuro makaisa full stop. Full stop, but I'm just concerned kuti kutamba nechokwadi kwamunoita kwacho kunosonyanya. Beta party 2 here dog. No, I can't. There's no part 2. There is no part 2. I know. Part 2. There's no need of part 2 because I mean, zvataida kunzwa takanzwa, zvataida kuona takaona. As part 2 but Doc vari kudzoka nenyaya vambenge vainayo. Ndiri kuti makuda kuti atiite part 2 here. Chiboni pa space wamana. Don't talk to me. Mukuti Doc, don't talk to admire, talk to me. But shero kudza chokwadi ka. Nezuro wanga wakachena dia. Wanga wakachena. Admire don't do that, but thank you. Inda ndakatopfekawo zvangu, ndakatorowa tusutu twangu, ndakatochenawo boss. Wanga ari Mudhêto ko.
Ndoka munopinda box nei. Aiwa box ranga rakazara nezuro raupindika nezuro ranga rakazara kuti tap takatozongomira plus nezuro ndakafarira nguva kune vanhu vobva vakadzika kumaterrace so nezuro takazongodecide kati no rega tingopachi nguva ana Lady G vakapinda nezuro nezuro it was fire nezuro it was fire so but I mean zvanaida kutaura hangu zvakazvizhinji hangu ndambotaura hangu nemufana wangu. Do you want to say hello? Come say hello to the couple here. Hi, oh my God. Hi. Oh, how are you? I'm fine with you. I'm fine. Hello. What's your name? Tamu. Oh, what did you eat today? I eat rice. With what? It soup and beans and meat. And? I just eat that stuff. Oh, wow. You're so handsome. Oh, who's your best friend? Crystal. Where's Crystal? By his Bradwood. Oh, really? Do you have a car? Yes. Do you have a car? Oh, who bought you a car? His daddy. Really? So your dad have money? How much did you buy the car for? No, he didn't buy by the shop. He buy by auntie's place. Oh, really? Yes. He's so sweet. It's so sweet. Oh my God. Bye-bye. But do you want to be my friend? Do you want to be my friend? Yes. Really? Yes. Okay, cool. Bye-bye. I'm not in a shop. We're going to take them on this place. Apa ngafana nene mikuita mabhanzi. Kafana nene duplicate. Wewe mabhanzi. Ndokega ikako ndiye wega. Oh, My one and only. Ndofunga ndasi mama vanonzwa nekudadirwa. Vachatokudzwa kunzi ndataura pa TV. pane vainzi pa TV. Guys, yesterday it was a bombshell. But what I can say is imimi yenyu kuside kwenyu it was a moko, but ku comment section it was not a moko. Imimi isusu atisuitsa naro nemi. Imimi go ahead mchiti it was a moko, but isusu we refuse kubvuma kuti it was a moko kuside kwedu. Isusu tisiyede pfungwa dzedu dzoti it was not a moko. Okay. Because fantasy yenyu. It's okay. No, because takatozopinda mafilling station ka. Filling station. Comment section yakapinda filling station. Hanzi moku mchena utenga yembe kuita moku. Yeah. This was all I admire idea. Admire where say admire. I was saying wakati my necklace nema earring. Yes, because taida kuinspire vanhu vakawanda. This platform ine vanhu vari well dignified, vanhu vane ma social status ari pamusoro. You know, so you can't inspire munhu akaita Lady Gwagwa who has been in business for decades. Nezvinhu zvemanga kuti shero anouya akapfeka maplastic earring. Zvake zvazvazvo. Akatakura kana saga rekwaVan Choga ichichi. Saka todawo kuti zvinhu zvacho zvive a little bit real. Yeah. It was on point, but but in conclusion, I can say, like I said yesterday, form is not milk, but time is the greatest prophet. So, kuti mafuro mukakaya usiro mukaka. But ukapanguwa mafuro aya anozodzikama obva chinja kuita chi nyasodzoka ita liquid.
Saka so far tiri pamafuro edu mafuro esaya it's just the form, but we will give it time. Then we will see kuti anoramba mafuro mafuro will turn into liquid. Ngatimirire nguva. That's what I can say. Nguva, time is the greatest prophet. Time is the greatest prophet ever. Vese mamma prophet is as my prophet. Time, give it time. But otherwise, above all, guys, yesterday it was a bomb, and thank you so much for such creativeness. I think that was the longest show ever because I was checking. I think Yaka clock more than 4 hours. Oh, takenda 500 my viewers. In the Takapinam 5 wire. That was a bomb. That was a bomb. But last request, ndikukumbira hangu isusu apa ndikutaura on behalf of the comment section nemashoko andatumwa necomment section kuti hatina hedu chipo chekuti tingatenda kumbi sei kana kazi sei because mari pachezvayo it's not enough to thank them for the job well done. But tatafunga hedu secomment section kuti to thank them very well toda kuvapawo mudheto wavo. Topo kumbina kazichi mudheto wavo wakazvimirira wega. Tovatendawo nemudheto wavo guys. Hatizeti anenge ari weita ipapo ndiani but tongombopawo kumbi nakazi mudheto wavo wakazvimirira wega. Ameno comment section ndio yandituma yangu but ameno tiri kuti pa ndo zvavataura comment section. Ndangonziye muno representa. Iribo, thanks a lot, eh? Dokuka atizozipa po boys. Pakapita pakaipa. Kazi tukuwada baraba. Kazi vari kudiwa. Asa motirongerawo guys, motirongera. Musazonya kuti mutore nguva yakareba. Toda zvichiri kupisa vobva uya orowa mudheto wavo. I'm sure tinokanda mapepa. Munokanda kutanga kukanda imimi. Uyu mustudent kakazi wangu, mustudent. Ngauye pamudheto apa. Ngauye Uyu pamudheto erapo. Ini njataura nakumbi hangu. Iwo tana kazi mugadzira madhetse enyu. Tovaise pamudheto. Kumbi wazvinzwere ndachibhegedia waizvitwa kangwaraka. Une hembe kare. Kazi wangu agara nehembe hobe. No guys. Anenge ari waita uyu ndiyekera. Anoita waita ipapo ndiani? Varimo mawaita mukatumu vanoziya basa. Munozovatsvaga vanouya vanovolunteer. Apa kazi akada kutonditiza kazi akuna kochaenda utoda kutokuisa pamudheto nakumbi namboona kuti kumbi anoreacta sei. Guys, I wonder kuti kumbi anenge achiita sei chaizvo. I wonder. Kumbi hapererwi. Ndimi munoita waita dog. Ndimi munoita waita. Waita ndokutsvagira mukome section. Vanouya No, imimi ndimi mazvisuggesta you be the waiter. Ndimi futi ende munogona kuimba. Ndimi munogona kuimba. Aiwa, atiduvhiringa kamudheto wevanhu ava. Mudheto. Uri special boy. Aiwa kana. Doku ndimi waiter. Matoti ndimi masagesta so you be the waiter. Kazi wangu don't worry zvese zvirimo munomu. Even yekira kubika anozvibikira gasi ndomuseva. Ndichimutambidza. Imimi doku ndimi waiter. Kumbi tagomirira kugadzira date sheets. Maybe Saturday kana maybe Saturday or Friday we'll see. Saka mudheto wapasa kawo. Wapasa. Kazi akafana kudzokera asi kudzokera. Kazi iyo still mangona nditiza.
uri pano saka toita chingani dog Saturday. Yeah, isai Saturday. Saka toita Saturday. Yeah. Date la Kumbi na uyu on Saturday. Wow. Dog ndimi yekera. Kumbe dzuka. Kumbe tari mazani mira ipapo. Kumbi. Hello. Moda kutezi. Ndura iso. Guys, munondimbunyikidzwa imi. Wapfunyikidzwa nani? Wapfunyikidzwa nani? Guys. Right. Guys. Iri semiri. Kumbi wacho na Ndokuti brigadier. munhu wangu baba. Ndokuti muri munhu wangu apa tatotaura tese 2 hours kuinbox uku kukazima kuya panapa mara. Ndashaya tokutenda nei. Aiwa dhokumirai dhokuite minutes iwo kumbi kutadzi kuti muri kutiri tese tataura tese 2 hours hauna kunanaira maadmire pano iwewe mami chisingatauri mese 2 hours asi wamunanaira wandika zvamunanyarara zvadzoka ka ndo zvinoita kama but Mwari ndiye anoziva because Mwari ndiye anoziva because ndechitoto ndine vanhu vangu apa chero hangu ndikamborasika but rudo kuitoto kana munhu arasika womudzora usingamuexpose apo manje maakuda kundifumura manje apapo guys malyrics emudheto akasiyana nekuita waitress. Don't worry. See you on Saturday, Kumbi. Are you free on Saturday? Because Saturday kai ndo patinoenda hedu kuchechi but handiti sho inonzoitwa chechi yapera ndiri musavadha. Ava dhoku musavadha vasaka kuenda kuhwanda dhoku musavadha varapa kuda kuvanda nei. Alright. Saka see you on Saturday. Mudhêto wabasa Mudhêto. Kana kaza musimeke mangu ndinyanyire. Because kaza ane zvibrigadier. Nakana zvibrigadier musofters uyu. Hatichatomwiwa waini yedu yakutongogara iripo kutomirira makenduru this time anoshanda. This time hatisi kushandisa table. Tikuenda chine different zvibrigadier. Right. This time ndikuziva kazi akambondipa suggestion kazi that's the one yauri kuita iwewo yawaindipa iwewo palast minute kuti madi maita so ndio yauri kuita ende asi kugara patebhuru ari kuita yake yaindisuggestira dakuona kuti tichabudawo sei. Asi uyo wamudhêto wepicnic ero iye une wake mudhêto wake hatisi kuudzai moda kuzotikuvadzisa kuno nope brigadier zviri kuuya. Saka pakaipa moda kuita picnic manje ndine picnic handina zvimatauro ini no hatinambotinota picnic isu nekuti asi kugara patebhuru tambotaura here izvi munozodiscasa mega usei munosura mega but saka adimai waona mudhêto ndongoti hangu kune mufana wangu kama apa pakuinbox kwangu ndatonzi ndangonzi kuinbox kwangu kufacebook moro ikulive kwamene kuti ndivapi but kune vamwe vanenge vachiona zvavari kumateresi kana pakangu watoona mabhebi matondicreaterawo challenge yekuexplaina myself after life guys. Apa ini ndinozvipika ndinogona kupindura apa paka. See you on Saturday, guys. See you on Saturday. Doku, handikutembai Doku.
aitemba you zvese ende muri artist zvese bo saka joke see you again doctor chita kuseri kumbi totaura kuseri kazi iziye kazi akafanira kudzokera achadzokeri so kazi will just wait for that Mudhêto. Kazi hapana pachaenda kazi vanodzokera neMudhêto wavo so unoita Wednesday Wednesday nesanda zvarwa like ndendisipo kumba kutanga kuti mambo lawe ezinezi chamwana wefungoti wakangwara hauna nazvaiwana ngwarati panotyisa panapa paMudhêto panoryisa paMudhêto uyu hot city wezviwo hausati wazvarwa museWednesday ndoti ndendi but doctor anyway like what I said Mwari ndianoziva zvimwe zvinhu you can't question kuti why zvaitika saka ini ndichangoti you never know ndinenge ndakutowo maprotocols amakaitawo ekuapproacha muri nekuita sei because I think they would have been okay with way tracing izvozvi zvindakutonoconsulta muri ndotovaudza kutoti chii panapa ndozvakuitika then vanosapotawo kumbe ikoko voyo vachisapota but I think I have a challenge unlike Admire who is very close to many people ini nonzi saka iwo nekuti izvozvo waakuda kuita zveMudhêto waakuti approach atinomboti tipowo $2 $3 haudi kuti tumira saka ipapa ndopachanetsa but it's fine vanokunzwisa kuti ndiri mwana ndombotadza zvangu but doctor yamaita I don't know how to feel let's see tichataurirana kuseri kuti haufa handika iri bo let me see kuti kazi anenge ari available here kana kuti achazonchinjira kana you know what kana kazi akasati available I've got plan B mucomment section kune vanhu vakanda zvibrigadier akawo will pick from there aiwa varimo I think ichatomborwa maepisode eMudhêto because mucomment section mune imwe Mudhêto yakamirira iri bo guys yachanakira ndobvunzwa kumboenda kubathroom here guys like choice atepanga ndachida kumbo ndingawakazvikanyira nyaya yako kumbi yekuzviedza wakangwara nyaya yako kumbi yekuzviedza wakangwara zvaiwana baba ichiita exit nda kuedha vamwe iribo thanks ndakumboedha vamwe okay ndakuenda hi zviri sei Hi. tiri kune device riri kuita noise kumashure Okay, 2 minutes. Ndebe mfana. Ziri sei? Hello. But kune device riri kuita kumashure Ndadzima. Kuri sei? Mushe muri sei? Ribo. Yes mfana. Atafara kutambira murora nezuro tinatomborara tichitambira murora. Amuna muchita here kuti ndiyo vaya kumakuwa ya. Apa guwa ri number 1. Paguwa. Aiwa. Ichabi nokandika musha here ine mbiri yeguwa nyika yese. Aiwa ari right. Ataure zvikwasina anongotaura chaanzwa nemo haazonyepere kuti zvindo zviziya anoti ndanzwa. Haana kuona anzwa chaanzwa anotaura chaanzwa chaona otaura maonero azviita.
pane vanowedzerera but iye tinototyawo kutomunyaya nokuti ticharohwa ipapapa. Anongodaidzira kuti ini handisi ndadaro vanhu ava. Avanhu ava anenge achinzwa kemakuhwa muraini akagara pamushana ongozoti handizi ndadaro. Vanhu ava Ndiye munhu anonditevera uyu mashemarenzi ndokamufana kakaita kuti ndikurumidze kubviswa pazamu, otherwise pamwe dai ndakayamwa kusvika kana ku5 years kana 10 years, but hey, kuna vamwe vanhu vane jealous neupenyu hwako, so munhu anongonyuka from nowhere yakutongokubvisa paposto kana ukaona Nice to meet. Hey, nice to meet you, Auntie Tari. Welcome to Shema TV. Shema. ewa zvinofadza zvakaita nezuro guys ka kana nehope takadzishaya zvirambe zvakadii makatotisidzira takatonhongawo mazvibrigadier ipapapo tikatowanawo zvokuzowo takuziya chero kuti taendawo tombotsvagawo hembe dzakadambukawo dzinozosungwa neshinda zvese zvinoita. vari vakuzondirega muchemberera zviri kutaura vanhu tinoenda kumberi. The way you're humble zvinofadza. Humble yourself before the Lord. He will lift you up. Vanokusimudzirai nepamuri ipapapa. ini anogotaura zviri pamusoro pangu ini handadiwe. Ewa ndide kumakata nyangwe ari kure ndinorohwa pafoni, but you guys thumbs up. Thank you so much for the support. Thank you. Vakazondipa nepekuti muchembere vanga varipo pamhepo, and I think zvakatoita bho kuti handina kuzviziva before, zvingade zvakatondikanganisa stereki, but pandazoonawo feedback yavo kuishumba Lioness vanga vari panyanga futi, but even now vakasvinura vatodzinga vazukuru vanga vachiita noise kuti chimbobvai ndinatsokuzvionera kuti ndizvo here izvi kana kuti ndiri kurota. Serious. Mazara anza nebenzi munongopururudza kana rikadzana muchembere ndo yacho support yavo inoko. Muchembere. Zvinofadza Murora akavaimbira pavakatena 61 Shema akatifonera akaimba takafara zvisingaiti guys. Nokuti wifi ndakatojusira ye kuti aimbe. You see? Mutawese rudhende rwafara. Admaitaura. Anchaoni muchembere. Muchembere totenda nesupport yenyu. Rambai makasimbisa, rambai makatigira. Nemi munoramba makadaro muchiita zvinhu zvisinganyadzisi, zvinhu zvinonakidza munyika yose zvakanaka, nokuti hazvinyadzisi. Zvonyadzisa kunzwa kuti mwana wanhingi wazoita chakati vanhu vofunga kuti ndo zvakakwirira ndege. Zvino kana wakakwirira ndege kupadza vanhu zvinhu zvakanaka, kuita mbiri yakanaka. Tinokusapota. Maita basa mama. Hanzi ndamirira kuimbirwa futi chero. Bodo ndoimbire kuti chii? Ngavauye ndoimbire happy birthday yavo zvakanaka nhasi. Hanzi happy birthday wakaimba wozotsvaka imwe kundiimbira. Ikuti chii manje? Birthday hauyi chaimbi nhasi, kana uchida neimba masikati musiri pakufadza ruzhinji. Hanzi usatambisa vanhu data unozondiimbira pako wega. Thank you guys. Try another caller. Vanhu vakamirira idata kare. Alright, maita basa. Thank you Shemarians. We love you all. Alright, thank you. Bye-bye. Bye. Alright. Okay.
Right. Zviri Rojeko. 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 Did you say? bhori sei. Kuri boku sei Kuzakufara. Kuri bow. Tikufara zvangu kufara sistema na adiva. Vanya adi. Kuri sei negaiti tikufara nezuro makanyatsondinakidza ende yesh. It was nice. Sisishema matofitwa kudaro. Guys, Mama makasina nezuro ende ka. Hai shaish. Dress munandi. Ndakatijere sisishema. do you need tanda lecture? Admayanga akanda shubregendia. Ko iko kunyaririra sisishema. Pose. Boze kuti. Bolato. Very nice. Everything was on point. I was at Adi. Zuda boere. Zuda maybe natokangana pama preparations because nezuro ndakatozopinda busy kugera musoro wangu nendebvu before Mudhêto. Everything was nice, guys. Give it time. Ndakafara nezuro ndikati you ndokuti maZimbabweans kauko. Our fellow Zimbabweans. Baba isishema baba. Chisai vangu initenda zvakawanda zvekutaura. Bye. Thank you. All right. Okay. I think she was the last person in my box. So that's the shakulmizo to teach you pairs. Admire last words called the nas. Oh yeah, sure nas. Zvanaka tikata kuti tikurumidze. Inini chandachida ngoti nditaure ndechekuti this whole drama ranga riri meant kuti indirectly tidzidzisane kana vanga vari very observant nezuro vanogona kuzviona kuti taiva nemapoints ataibuditsa papa taita kuti tidzidzisane something like kune vamwe vanhu vari mumarelationships but nekuda kwelockdown iyi vanhu vari kunzvimbo dzakasiyana siyana hazvitore nguva yakareba kungoplana kuti ungovawo romantic and kana mukaplana paine kadhati chako paine chemistry munotoita zvinhu zviri beyond than zvataitoita izvi even vasiri murelationship probably wagarawo nemunhu wawanga uchingoimbirawo ndichamuudza chete nechemumwoyo mako unogona kungotora mukana wayo wekutongolauncha missile yako wotoronga something romantic. Let's utilize mabundles atinawo tisawanza energy tisawanza negative energy kungomhanya nedata racho kunopopoterana nevanhu musocial media vatingoita zvinhu zviri creative nezvinhu zvinongovaka. So and the other thing I think ndezvekuti matoona kuti pamapreparations ndatomboona hangu video kuti papane tumwe tumablips nene handisina kana kumboprepare chero wandaitoseka aitove nane because aimhanya aiva nefear aiva right but ndarakangorelaxa zvangu chikoti something zvinodawo preparation in everything that you have to do. Give yourself time kunyatsokuita zvinhu zvako usina pressure. Sometimes kungoita zvinhu zviri impromptu kunodawo creativity sana kumbe ava isusu edu machuru statika tichitoda time chaiyo. So nefact wekuti it was good kuonawo shero achioffer kubuditsawo wallet yake kuti paiuya bill. It's something positive kumaladies because tongoona varume kana kufacebook dzichingobuda nyaya dzekuti vasikana vekuzimu ukaona mukabuda kuti atenge kana bubble gum kuda re1 rand itori hondo. So it's also good semaladies kuti even if you are financially stable kana kuti pashoma pawina apo unogona kungooffer mufesi anongozoitawo pachigentleman because hapana patichazotarisira kuti unobhadhara date kaya yaproposwa nemufesi kuti we are going out. Unongorasisawo ngoti zvatinongoita kungoedza munhu kuti tidye chikafu yochiziva zvako kuti hausi kutomboda kana kumupa kana teaspoon yezviri muplate mako munongozoti aiwa idya izvenyu takaguta. And ndeipi imwe point shero I think tine mapoints ataibuditsa nezuro you know
the thing zvanga zviri behind. Pane imwe yekuti like kudata just like I think takatarisa yekuti long distance relationship tikatisa yekuti like musikana asina kubvira data munhu akamborora, how would you handle that? So wanted to address that as well and bring it to people kuti vanozvitora sei. I think this is one of the topic yatanga chita and the following weeks madays atiri kupindayo kuti maybe pane vamwe vanhu vane vana but vari mumarelationship or vakazoroorwa later but vane vana vavo both kuvakadzi nekuvarume zvichiapply both sides handitya saka ndida kuziva kuti zviri kufamba seiwo tidzidzewo because I think it's not easy for some of us kana tisina kumbobvira tapinda mumarelationships nevanhu vanga vambori once married and vava divorced kana kuti pane zvakaitika saka ndo zvakaida kutarisa. And on that one, I have to comment the way you responded, because usually some people are quick to say yes, like vasikana vatarisa kuti mufesi wangu uyu unenge wangotarisa mamwe benefits wongoti yes vana it's no big deal, but for you the way yawakaresponda yanga iri very positive kuti you were like ndandisina ndakazviconsider ndasina kumbenge ndakafunga nezvazvo, but I really need time kuti ndigozonoita sei ndimbonyatso kuzvitarisisa nekuongorora ma-pros and cons, ndoweya ma-options angu kuti zvakamira sei, kune drama here kuside remababy mama, the relationship iripo between vanhu ava vakambenge vachidanana and so forth. That was a good one. I think zvakawanda it's unfortunate kuti yanga yakati rebei, munonyatsoziva kuti hatina kumbowana mukana wekuzorora, handina kuzokwanisa kuti ndiite se ndinyatso kuifollowa nhasi, but kana vane time yekudzokorodza, please go through that one. You will be inspired, you will learn something, or you can also even share nevamwe vanhu ma-ideas kuti zvinhu zvavanogona kuendela. Munongoperfecta hapashayikwe ma-mistakes because zvaingova zvinhu zvekungoti taingoitawo try and error, but yeah, find the positive things. Zviri negative moutiregererawo tine patakatadzawo sevanhu, and yeah, I'm sure panapa paShema TV, all the Shemarians we know kuti we don't focus mainly on the negative side. Tinotsvaga hanzi every dark cloud ritori neka silver lining. Kana takatadza a greater percentage, tudiki twatakagona itoto ngatikusevenzere muupenyu hwenyu kuti zviendeke. We love you. Thank you so much for being our audience. Because dai mamusipo hapana zvaingoperera hedu zvitaingoita WhatsApp call yedu, video call, ndongoti share ogadzika chikafu chako, but the fact that takauya panapa, it's because maShemarians maivapo maisupporta iwe part of this thing, and tinototarisirawo more out of it. Zvinongozonakidza kudaidzwa kunzi kana ungozotipirwa kunzi guys uyai muone zvatakaita, chero vanhu tikasaziva zvedu kuti mazvistreama live, imimiwo kwamuri ikoko mukangoimprove your games just marelations, ingangova movie chaiyo, umwe munhu anenge ane Netflix pamwe baby kwaari haana access kuNetflix, mufesi wongogadzikawo foni pari bhoo wochuzawo karomantic movie kako chichi, baby akutoona through your phone, then yeah, zvakawanda zvatogona kuita during this lockdown. Vanhu musanyanya kusurukirwa stereki. And also, yeah, I think the other thing I wanted to put across is that sometimes you don't have to date mono because of pressure from friends or people. You just have to make up your mind when the right time comes. And so that's what I believe I was trying to portray as well yesterday. I don't know if it came out well, and I think that's the reason why I was actually mentioning Guti that closure from the ex, so that I did take a rational decision before that got pass in that funga. So that was the point I was trying to put across. Alright, you got a relationship like last month, you for us ignore boy to say, but then would you move on the moon just like that? Masanga by internet on my side ndakamboita ma-story times akadere kuti ndakamusanga nemwe munhu what I think most of you makaona, and I always emphasize point yekuti I think for me, if let's say it's an example, ndikange ndanzi ndafarira munhu right now muno mu lockdown tiri kuno kuThailand, I wouldn't want to make that quick decision yekuti inini ndoda kutongotanga kudana nemunhu
internet just like that. I don't want to do that decision. But for me, I think it's best nditange ndanomuona munhu in person. Ndamuona in person, maybe ndomudzidza as well. I think ndokwanisa kuti behind the scenes I actually learned zvimwe zvinhu pamusoro pa-admire, and I actually applaud you for doing that. Ndinokutenda singamboita, I won't lie. So those are some of the things zvandakadzidza kuti you should be yourself, be open, don't lie. Next time when you try to move on, don't lie to the next person waunenge wakusangana naye. I think those zvinhu zvandakadzidza as well. Thought takati no, let's not bring this out panapa, but ndakadzidza zvakawanda as well, and I hope makabatawo mapoints. Then the other one yange iri yekuti financially independent, because I know kuti zvoni ndinozama kuzviitira tunhu twangu, and then as guys vanenge vada kuzama kutawo zvavo, but most of us girls in Zimbabwe techiti no, ndikaenda out kuchicken in ndikunobhadharirwa mari. But now when I came here, I was shocked the other day. When I came here the other day, taenda out, I remember kuti vanhu vakaita sei vakange vakubudisa akutonditi pay for yourself. I'm like, what? Akunditi pay for yourself? Why? Yeah, and invite ofuchi ndandisitorina mari. So ndezvo zvimwe zvokuti ndakabva ndadzidza from that day kuti if I'm going out, even nemukomana nechi, my wallet should have money. Saka I don't know kuti the point yacho yakabuda yekuti every time when a girl is going out, that wallet should have money, because munhu anokuzoti pay for yourself, and havanyari vekunokwana kuzoti pay for yourself. Nemwe point yawakabuditsa yandakafarira ndeyekuti though this thing was a mock thing, but we are trying to make it real. Some people would quickly say so iwewe kana ukauya ndikakuona ndikakufarira uchandiitira here visa kuti ndiende kwauri kugara. It would make you a visa bay, but iwe wakaramba wakamira nestanzi rekuti I have made my decision to move back home, and I don't see myself considering to relocate out of Zim anytime soon. How are you going to handle? Wakaramba uri muzoni rako kuti iwewe, that's your decision, that's you, that's Sharon. Those are all kuplana kuti those andoda kuita. You're not going to be moved maybe out of greed kuti ongomhanyira kuti handikawana visa ndoenda kumface ndoita sei. I think those zvimwe zviri kuita kuti ma-relationships emazuva ano ingozoita kunge karati uya bakangozoendawo kudiaspora kutevera partner yake havana kuzombogarisa chichi. That one, I think zvakawanda zvatogona kutaura zvatakabuditsa paya vane nguva chaiyo, they will learn a lot. It's unfortunate kuti time yafamba tiri pano palive, and tachitarisa kuti tazorora. I think my day starts in an hour and a half. So okay, so yeah, okay, cool. So yeah, I think that's pretty much it, guys. Thank you so much for enjoying our show. And takadzidza mabhebhi kuti kana mufesi akaenda kupi, akamboenda kuriseso, unotora chikafu neruoko uchindonyera zvaitwa masaladi just wotora mvura straight from chigubu. Yeah, but yeah, thank you very much. Thank you. I appreciate, and thank you Neku support kwa ne family yako. Maybe if I get time, if I find time, I'll try kuti ndimbo kwaniso kumboti maita basa ku behind the scenes kana ndakawana nguva anditi. Yeah, we will actually plan for that. It will be a kind gesture from you as well. They will really appreciate the move. And thank you so much. Thanks 1,000 times. Thank you Munerudo Mashemarians, Munerudo Sharon. And I hope this platform icharamba ichikura tichiona zvimwe zvinodadisa. I've always been creative. Pawakangopinda unakupinda uchikopa zvinhu wakangoita zvinhu zvako wega. That's why uchiona uri kuramba uchiexpand. Keep on doing that, and yeah, you have my blessings. Whenever you need anything, any form of help, I'll be there. Maybe not gonna get behind the scenes, just engage me. I'll be willing to help so much. Even anyone from the platform, Mashemarians, we are a good family. Let's get in touch. Chakangoipa chete kuuya uri ghost uchita unge une zvauri kutsvagawo kuti ugozowana my screenshots ekutenderedza. Hatizvitarisiri panapa, but we know zviri kuitika.
saka miedzo inongodawo kuita mishoma nekurespectana chinhu chakanaka. Tikangoramba tirespectana, I think we'll keep this boat afloat. Hachimbonyure chikepe chedu, tinosvika kure guys. Thank you so much. Hope so. Okay, bye bye. Admire you, King Juice. Go. Thank you very much for joining us today. Bye. Okay. All right. So, guys, right. Thank you, guys. Yeah, Shapira is done. Mudhêto wakapera. But jadi mumwe so stress, guys. I think in future kana mnatoti mudhêto ka andizoni chingoita zvisina kuzoda pakagadzirwa chete, but yeah, no, I think I'm okay now. I'm okay. I am okay. Hi, Zizi. Hazina kutsodington. Iwone, zvinobudesei. Handiti umaona mai vauya panapa saka zvobudesei. Zvobudesei hazvibudizve. Kuti ndikutozvoda ka. Handofana kutovazvoda. Ndofana kutovazvoda ndikati mufire. Good night, guys. Ndofana kutovazvoda. Bye, guys. Thanks, Nox, blah, blah. And ndakuenda, guys. Ndakuenda. Zvekuzochanzi, what's the next step, guys? I cannot predict for the future, but say, but only God knows. Only God knows. Only God knows. Only knows. Only God knows. No, guys, ndinoona mama wako aripo here panapa, guys. So for respect our guys. Kana mama aripo, we just respect her. Saka, yeah. Think yes. Ameno kuti chazowaona here budhi yake in future, but bye, guys. For the meantime, that's it. Mudhêto wapera. And I'm happy kuti wakabudirira, saka bye, guys. Bye. Mangwana, I think tine live na Pipiro. Pipiro ane ma stories hobo. So Pipiro mchange muchimuona. Pipiro kwedu ko marika. Pipiro uya webete remuchikepe ari ku Pipiro webete remuchikepe ari kudzoka mangwana. But I don't know manje kuti pari kuene murungu wake vada kutitaura nezve. I'm still confused, guys. I am still confused kuti vanofana kutaura nezve. Help me in comment section. Pipiro ari kufana kuya na madha vake vanogara navo vaya murungu. But now I don't know kuti tofana kutaura nezvei namai vaya murungu wacho. What are we supposed to talk about? Kuti experience yavo, maybe you can ask her kuti experience yavo yekugara iwo ma foreign students in the EP, and what was the most challenging thing yekugara nema foreigners, and how did she handle my challenges? So maybe ndo zvandokwanisa kuvabvunza ini. What's Pipiro's background? Oh, okay, cool. Zvimwe futi suggest, guys, how stay with Pipiro. Okay, ndinyore pasi. I think zvogona ndibatsira because handisi kuziva ini. Culture, mixed culture, mixed. Kumbe murungu wacho ari kudanana naye. Kumbe utani. Kumbe guys. Mixed culture. What's Pipiro? And happy as well.
Pane vanhu vane speakers background. Pina. Sandoite siya baba. So thank you. Okay, thank you. Kana uchokwasata screenshot ndipo. Yeah. For caring our people as nothing guys, live yedu zvedu yapera takutomboronga yamangwana kuti inofana because guys uri kuzongofanira kuti bwai bwai kaotasana nemurungu wacho anoti mukundidii pano anoti mukundidii, where am I here? Wapinda best and worst best and worst kumhanya manje. Best and worst experience as worst first journey experience no toda kumbobvunza zvakati ndivane hosted saka toda kumbonzwa to discuss BLM and current racial chinzi BLM. What's BLM andizive? Oh yekunzi black ekra. No yandizoikwanisi ndinenge ndata mutete. Ndinenda mutete pa iyoyo yasanda pane mamwe matopic ekuti yes challenges. Hey, pane kanzi challenges iyo. The benefiting more for most parents. No, that one. Tipe imwe yacho here. BLM, I cannot do that one. Ndinenda tamutete. Yes, ndanyora kuti what's Pipiro's background. Ndiyo mukutaura ka mixed culture Pipiro's background kuvatenda best and worst experience as host. Maybe kuti how are they benefiting as host parents, something like that. Aiwa ibiyo mandidi handitoigoni futi ndinogona kutozovharirwa uyu ndikada kutanga kudiscasa. Pane mamwe matopi zvakafanira Carolina yakakanganisa zvinhu zvevanhu hobho zvemachanel. Iyi kai iri sensitive inokanganisa futi ende panapa ndina murungu wandakauya achitishaudha isu tinofaranawo wani varungu vacho nevanouya panapa mafriends edu. Challenges encountered with I think angovhunza angasingaikira angovhunza kuti unokwanisa kuiita here. The different nationalities. I think Pipiro right now ari kudzoka ka2 kana singangani so far so good. Ari kudzoka edzichina I think zvimwe ndichagona kubvunza Pius. Ndathink ndaona kuti ndichaita sei but maybe in terms of cultural exchange ndogona wabvunza kuti muri saka pamune muchihosta uyu mune muchibenefita like how have you been benefiting in terms of cultural exchanges, not financially guys, not financially because zvakada zviri sensitive. So cultural exchange
saka ndane uyu idea guys. Bye. Ndakuenda ndinoita macultural exchanges guys. Bye bye. Ndakukata. Bye bye.